nekuda kwewedha yedu yatinayo tichapota tichikurumidza kupedza pane zvatatachimboita mazuva apfuura. We have to finish na 7. That's why we are trying kuti timaximize 2 hours dzatinenge tinadzo kubva na 5. Anyway, it's 25 past. I think in this 1 hour 35 minutes regai ndinamati baba ndinokutendai, tinokudza zita renyu nekuda kweshoko ramakafira kuti mupe kuvatsvene vakasanangurirwa upenyu usingapere hwamakaisa mumwanakomana wenyu watiine dzikinuro maari. Tinokutendai nekuti makatikomborera neshoko benyu ramakati ipfuma isingaore. Tinokukumbirai kuti mutibatsire nekutipa kunzwisisa kuti kana tonzwa shoko rirege kuzodyiwa neshiri sekutaura kwenyu mumagwaro enyu matsvene, riwane nzvimbo matiri, rigotichengeta kusvikira pazuva rekuonekwa kwenyu mukubwinya. Kudzwai nokusingaperi. Amen. Regai nditaure ndichiti ndinofanirwa kuti ndirambe ndichikurangaridzai sezvinotaurwa kunyange nemupostora Pauro. Zvinhu zvandiri kutaura izvi ndakambozvireva, asi ndicharamba ndichikurangaridzai. Handinete kukurangaridzai kuti tisarasike sezvakaita vamwe panguva dzatinenge tichitaura zvevhangeri yake. Zvinhu zvinoita kuti vanhu varasike zvakawanda, zvimwe zvacho kuvarayirwa, zvimwe zvacho kufurirwa nenyama chaiyo yatinogara mairi. Hachisi chinhu chidiki. Tinofanira kuti tirangarire kuti kushumira, kutsanangura, kupupura, kuripota pamusoro paJesu kubva mumagwaro ake akanyorwa naMwari pamusoro pake, kubva kubhuku yaGenesis kusvikira kubhuku yaRevelation, tiri kupupura pamusoro paJesu. Kana munhu achipupura akafanana nemunhu ari kuripota, hausiriwo wakaita zvinhu wakakotozvinzwawo kuti zvakaitika, wowana vamwe vasina kuzvinzwa vaunenge uchida kuvataura kuti nezuro bhora rakatambwa Lionel Messi ndiye akagowesa navamwe vaanotamba navo ndokubva Barcelona yawina. Hausiriwo wakatamba bhora, hauzopedzisira wava kuti indakazogowesawo futi mugaraundi imomo. Hautambire Barcelona iwewe, uri kutaurira vakanga vasina kuriona bhora kuti rakatambwa sei. Ndozvakafanana nekushumira. Ina handisiri ndakafira vanhu, handisiri ndinopinza vanhu denga, handisiri ndinokomborera kana kuporesa vanhu, handisiri nezvakare ndinoreverera vanhu kuna Mwari. Ndiri kuripota zvakaitika zvandakanzwa kuti Jesu akakufirai, Jesu wakamuka kuvakafa, Jesu wakakurevererai, Jesu unoda kuti muponeswe mweya yenyu muwane upenyu usingaperi. Ndokupupura. Ukaona ndapinda muequation yesalvation inini ndatorasika. Ndafanana nemunhu ari kutaura bhora achiti Messi akagowesa anonzani uyu mukomana wokuruma vanhu uyu Luis Suarez naNeymar vakagowesa, saka yakazowina 4-0 Barcelona ichitamba neDeportivo. Iyi ndakazogowesa nechi4. Hakusisiri kuripota kwaakuvhiringidza news. Iwe unotambira Barcelona sei uri muno mbari ndakagowesa ndiri muno, unenge wakutonyengera vanhu. Handiti iwe unongochiripota zvakaitwa zvawakaona kana zvawakanzwa, asi iwewe pazvakaitika una pati yawakaplaya, ndiko kuparidza kwechokwadi. Handipo paKalvari, handisipo, asi ndakangonzwawo zvakaitika ipapo. Mweya Mutsvene akanditsanangurira kuti zvinorevei. Saka ndiri kuuya kuzokutsanangurirai zvakaitirwa vanhu naJesu. Ukaona mushumira kuti ini ndinokomborera vanhu, afanana nemunhu ari kuti ndakagowesawo bhora kuBarcelona nezuro kwaakurasika. Saka ndosaka tichizopedzera kuti ninga ari kurasika, ninga ari kurasika, ninga ari kurasika.
anopedzera kuti ndiri kuenda kunoatinda mameeting kudenga toti ayo wakunyepa bhora rakatotambuka kudara imeeting iyeyi yaunoatende wewe wakatanga kugeza mazino manje manje apa wakazoenda kudenga nguva iyi unenge uchinotaure iwewe kudenga naMwari kwaakutaurira vanhu ndakagoyesawo kuBarcelona ikoko waakurasika. Saka vhangeri yatakaparidza nezuro taifanira kuti tiende mberi nayo, hatina kukwanisa nekuda kwenguva uye kwainaya, asi tiri kutenda Mwari kuti muri kukura nekuti matonhorero aiita nezuro panapa hatina kufunga kuti tinopedza vanhu vachiripo, asi ndakaona kuti pakasimba isai nekukura iyoyo ngatizviombererei maoko. Ndo zvinozopruvha kuti unouya kuzonzwa shoko here kana kuti unouya kuzotandara wakamirira kuti makombi achipe. Saka ukaona watonhorwa shoko rikarohwa uripo, isai nekuti uri kukura. Tiri kuparidza Kristu kubva kubhuku yaJudges chapter 3. Ndichakumbira muverenga atangire pavhesi 1, asi nhasi tichada kunobata vhesi 7, 8, 9, 10 zvichida ne11. Tichada kuzonobata nyaya yemurume anonzi Shushan Rishatayim. Ndiye murume watoda kuti tino tina kunobata murume anonzi Shushan Rishatayim. Ndio zita rake murume iyeye. Tina kunomira pana Shushan Rishatayim totsanangura Kristu kubva paari. Inyasha dzatakaitirwa naMwari kuti tinobata magwaro ewaya kuti tidzidze Kristu tione kuti Mwari anorevei. Asi toda kuti munzwisise kuti Judges chapter 3 inyaya inofanirwa kuti itirove sehana dzedu, nekuti pachapter 1 nechapter 2 Mwari unenge achitaura pamusoro pehondo dzakarwiwa Israeri apinda muKenani, vakuda kutora Kenani yacho. Pobva panzi vakabvunza kuna Mwari Joshua afa kuti ndiani achanorwa navana vaAnaki, ndiani achanorwa navana vaKenani. Ndokubva Mwari adaira akati, imimi muda kuti mupinde muKenani, musamhanye kunorwa navaKenani. Ndavachibva Ijipita Mwari akanga vati endai kuKenani, endai kuKenani, endai kuKenani. Inyika yenerera uchine mukaka. Saka munhu wese akauya achiti kuenda kunyika yenerera uchine mukaka yatakavimbiswa naMwari. Yanga iri promise yavakanga vapiwa naMwari wamasimba ose, uye Mwari haaitadza kuzadzisa chivimbiso chake. But vasvika pakunoti ngatipindei muKenani. Tinonoona pachapter 13 yaNumbers kuti pakabhenge patumwa vakomana 12 vakanopinda muJeriko, vakapinda muKenani, vakanoona kuti Kenani iriko sekutaura kwaMwari. Problem kune varume variko vakasimba, vana vaAnaki. Saka Mwari ndokubva agumbuka nekuti varume vakanga vaenda naJoshua naCaleb vari 10 vakadzoka vakaparidzira vanhu vhangeri yakavavhundutsa. Zvikanzi vana vaAnaki vakareba, vana vaAnaki vane zvigunwe 6 hatigone kurwa navo. Tikazvitarisa tiri pamberi pavo tinenge hwiza, tinenge shamo. Ngatitsvagei captain anotitungamirira kudzokera kuIjipita. Mwari achibva agumbuka akavatsvaira vese. Pachapter 14 akati ndinopika nezita rangu yaNumbers, hakuna akabuda muEgypt ari 20 years older achapinda muKenani, nekuti mandidhauta kunze kwevana venyu vamakaberekera murenje. Ndichakudzungaidzai for 40 years kusvikira mese mapera kufa. Saka vakunopinda muKenani. Kenani yacho haisi vacant land. Wafanana nemunhu ari kunzi ndida kukupa imba iyi, unosvika pamba ipapo wotoona muna baba akagara pachituru ari kutoshevha ndebvu, vana vari kutotamba rakaraka, mukadzi ari kutobika pachitofu. Wobvunza kuti ndiyo here imba yamuri kundipa? Zvonzi pinda. Ko varimo ndovaita sezvonzi uraya upinde. Ndo mapirwa vakaitwa munda naMwari, vakapuwa munda wanga uine vanhu uchitorimwa. Mwari akati kana muchida kugara imo mumotovauraya. Mwari chaiye akapa vanhu murero kuti thou shalt not kill, akati kill and possess. Ko makati wani thou shalt not kill zvikanzi ndakakurambidzai kuurayana pachenyu, vatorwa vane basa reurayai. Saka vakuda kunopinda muKenani. Joshua akanga afa.
Ndoba vakati kuna Mwari tasvika paKenani, vanhu vari muno tavaona vana vaanake vari kudzvova varimo, vanonzi vanga vakareba 3 to 3.5 meters kuenda mudenga, aine 6 suku zvigunwe. Obviously kana vaijima ndofuka vaitojima vachitakura motikari vachisimudza mudenga vachigadzika pasi nekusimba kwavanga vakaita. Saka vakatoona kuti hatingopinda fere ngatichibvunzai Mwari. Saka Judges chapter 1 inoti vakabvunza Mwari kuti topinda sei. Zvikanzi kuti murovane nevaKenani, isai Judha pamberi nekuti ndiye wandakapa Kenani ive nhaka yake. Israeri ane vana vangani 12 vabva Ijipita, vanzi naMwari ndinokupai Kenani ive nhaka yenyu. Hapana pakuda kunopinda muKenani yacho zvikanzi ndeyaJudha. Kenani ndakaipa kuna Judha, kana ndida kutouraya vaKenani isai Judha kumberi. Saka Judha anobva ati kuna Simeoni mukoma wake, Simeoni uri mukoma wangu, Rubeni apuwa munda kudhara navamwe vasati vakorosa Jordan River. Iwewe Judha, iwewe uda kupinda kunorovana naKenani, zvikanzi Mwari ati ndirovane naye tomuuraya. Saka chii chakazoitika? Shoko rinobva razoti vakapinda vakanorovana naye, kusvika vapinda munzvimbo inonzi Bezeki, vakadhinda vanhu vakavauraya. Kusvikira rimwe rainzi Adoni Bezeki raitonga Bezeki ratiza rikabatwa rikadimburwa zvigunwe zvikuru izvi, 2 zvekumaoko ne2 zvekumashure zvekumakumbo, akapindwa naye muJerusarema asisina zvimwe zvigunwe. Adoni Bezeki kusvikira akazofa ari muJerusarema. Adoni Bezeki aurayiwa naJudha. Nyamba Judha akanga achimira mutsoka dzaKristu. Saka hondo dzakazorwiwa chapter 1 chapter 2 ya Judges, iri hondo yekupozesa minda. Saka chapter 3 iri kuparidzwa Israeri yapinda muKenani, hondo dzekuuraya vanhu dzatopera. But problem yakanga yavapo yakanga iri kuti vanhu vaakugara muJerusarema kana kuti muKenani havasirivo vakabuda kupi kuEgypt. Vamwe vacho vanotori vanhu vasina kunge vari vapenyu pakatorwa Kenani naJudha akauraya naAdoni Bezeki. Vapfana vakazvarwa pakatapa, vakomana vanongozvarwa vamabhoni free, nyika yatorwa kubva kuvavengi. Ndo vakanyorerwa Judges chapter 3. Takaiparidza nezuro, but tinoda kuti tipfuure nepo tichibata zvakakosha zviripo, tichienda kuverse 7 kusvikira ku10 kwatichanobata Shushani Rishataimu. Yes. Zvino ndidzo ndudzi dzakasiyiwa naIshe, yes, kuti aidze vaIsraeri nadzo. yes, Ivo vaIsraeri vose vakanga vasina kuziva hondo dzose dzapaKenani. yes, Nemhaka iyo bedzi kuti marudzi avana vaIsraeri azive, yes, kuti avadzidzise kurwa, ivo vasina kumboziva izvozvo pakutanga. yes. Vaiti madzishe 5 avaFiristia, 5 lords of the Philistines, navaKenani vose, yes, navaZidhoni, navaHivhi, nevaigara pagomo reLebhanoni, nevakanga vagere mugomo reRebhanoni, vakagara paBhaal Hamoni, kubva pagomo reBhaari Hamoni kusvikira patinopinda paHamati, kusvikira pavanopinda paHamati. dzokorodzai da kuti munzwisise manyorerwo ayakaitwa. Kune zvipfana zvakapuwa munda asi hazviziva kuti yakatorwa sei. Ndobva Mwari atinozvigadzirisa nakuzvimutsira Shushani Rishataimu. Mira uone, rega itakidzwe kuverekwa. Yes. Zvino ndidzo ndudzi dzakasiyiwa naIshe kuti aidze vaIsraeri nadzo. Saka pavakakunda madzimambo ese aya, hanzi havana kuuraya madzimambo aya, muchanzwa mazita avo. Ndidzo ndudzi dzakasiyiwa naMwari. Aiti nenguva tadzokera kubhuku yaJoshua, tanoona kuti Mwari achivapinza muJeriko nemuKenani akavati urayai vatorwa vese varimo. Handisi kuda kuti vazokufurirai kundiramba maakutevera vaMwari vavo. Ndiri kukupai Kenani inogara vanhu, ndichiti urayai vaKenani varimo. Chiri kusaka ndichikupai mvumo yekuvauraya. Hatiwirirani nevaKenani, vakandiramba vakanamata zvivezwa zvavakagadzira namaoko avo. Saka imi kana maakupinda vaurayei vese. Mukavasiya akabva atoti vachaita minzwa nerukato mumaziso enyu, vachakubayai, ndavacharamba vachingokufurirai kuti mundirambe muchinamata zvifananidzo. Kuti musafurirwe vaurayei vese.
ndokubva vatovauraya vakasiya majebhusi atinotozonoona kuti rataa kuti Jerusarema iri ndo raidzi Jebhusi. Musi wakatengwa Samaria nemurume akanga achinzi Omuri, akazenga ari baba waAhabhi akazoritumidza kuti Samaria. Iyi akanga ichiri kunzi Jebhusi, akatozoitora ndiDhavhidhi kubva pachapter 10 yaSecond Samuel. Mushure mekunge ada kupfuura vakamuti iwe hatikupe zvauri kutsvaga nekuti nzvimbo ino haidiwe vakaremara. Achibva apinda akavabaya, ndo yaitongwa naArauna wokuzotengera Dhavhidhi munda akazopisaka zvake mushure mekunge abhopara mhosva yekuvereka vanhu pachapter 24. Saka yati kuti Jerusarema yaitombonzi Jebhusi. Vanhu vakatourayiwa naDhavhidhi vaigara muJebhusi, ndokubva avauraya, vamwe vakatiza, ndokubva azoti harichanzi Jebhusi raakunzi chi Jerusarema, ndokubva azovaka guta raDhavhidhi muJerusarema. But mubvunzo ndokuti ko maJebhusi pavakanga vanzi vavauraye naMwari vakavaregerere chii? Vakatonzi naMwari ko matadzanei kuvauraya? Zvino vachakubayai, vachakutambudzai, vachakufurei kundiramba. Mwari ndokuita sekunge ari kuvapa mhosva yekuti varegerei maJebhusi, maHivhi, maHeti, vaAmareki, madzimaba avaFiristia navaSidhoni vanogara paMount Lebanon nevanogara paBaal Himon nevanotarisa vanogara pagedhe rekupinda paHamati. Mavasiyirei? Mwari ndokubva nyarara akatoya kwavari akati afanira kumaregerere vanhu havari vapenyu. Zvikanzi yaitika semistake, zvikanzi muchaona zvavachakuitai, ndokubva ainyarara. But paanonyoresa chapter 3 yaJudges anochinja language Mwari. Tokoradzai, havana kuzviziva. Zvino ndidzo ndudzi dzakasiyiwa naShe kuti aidze vaIsraeri nadzo. Havana kuzviziva kana. VaIsraeri vaifunga kuti ndo vakasiya madzimambo aya. Izvo ndiMwari akavasiya. Ipapa Mwari achida kukuparidzirai kuti hapana chamunoita mukachigona kana iye asingade. Ukoona waita chinhu ukachigona akutendera anga achida kuti uchiite. Ukoona waita chinhu ukachitadza akutendera futi anga asingade kuti uchiite. Kunyanga anga kuti uchiite anga achida kuti ufoire kuchiita. Urayai maJebhusi, ndobva vatadza kuvauraya zvikanzi matadza nei kuvauraya? Inga muchitadza kuuraya maJebhusi so pamberi dzozoti handindakasiya maJebhusi ari vapenyu. Ko kana muri makasiya maJebhusi ari vapenyu makatibvunzirei paya paya kuti matadza nei kuvauraya? Tangidzai. Zvino ndidzo ndudzi dzakasiyiwa naShe. Ndiani akasiya ndudzi idzi? Takuda kuziva chikonzero chaakadzisiyira. Aida kuti vaite sei? Kuti aidze vaIsraeri nadzo. Aida kupuruvha Israeri nendudzi idzodzo. Mukaona maJebhusi anonamata zvivezwa asara ari mapenyu, ndiMwari avararamisa. Achida kuzopuruvha vanonamata Mwari mupenyu, achishandisa vanonamata Mwari akaitwa namaoko avanhu. Saka ndakaitaura ndikati Mwari ndiye akasaka vaFarisi vanyuke, vaSadhusei vanyuke, magweta anyuke navanyori kuti vauye vonyengera Israeri kuti inogona kururamiswa nemabasa emurayiro, kuti apuruvhire Israeri kana mwanakomana akuuya. Ndokusaka muchiona Pauro anopinda munyika dzavaHedheni. Two examples. Example iri pachapter 17 yaanopinda paAthens Greece oona chikwangwari chakanzi kuna Mwari asingazikanwe. Example number 2 iri pachapter 14 yamabasa paanosvika paLystra iri paIconium obva asvika pachinamatwa Jupiter naMercury. Vanotobata bhuru vachida kumubayira kuti iye ndiye Jupiter, iye ndiye Mercury, Barnabasi waaiva naye ndiye Jupiter. Pauro akati siyanai nezvifananidzo zvamuri kunamata izvi, munamate Mwari mupenyu. Imi mukuteerera here? Haana kungodaro bedzi, akabva avhura rimwe faera raanga asati amboburitsa Pauro
kwese kwaakabhega aparidza akariburitsira paListra iri paIconium. Listra inzvimbo iri maIconium ndoma akanoburitsa fire, but zvinonzi akasvika ikoko akawana murume akanga asina kumbobvira akafamba kubvira achizvarwa, anga ari mheta makumbo. Ndokubva Pauro aparidza, apedza kuparidza ndokubva atarisa chirema, ndokubva zvanzi akaona kuti chaitenda kuti chinogona kupona, ndokubva achisimudza chibva chafamba. Vanhu vese vakati this is a wonderful miracle. Zvikanzi nevainamata Mercury naJupiter, ava ndaamwari vedu voburuka kubva kumudenga. NaJupiter naMercury maplanets ari mudenga, vainamata maplanet gods. Saka pavakaona Pauro naBarnabas vakati Mercury anotaurisa, saka ndiye Pauro anga achiparidza. Jupiter akati nyararei, ndiye Barnabas. Tobva mupurisita waJupiter atora mombe nemaruva akauya nazvo kugate akada kubayira Pauro achitenda kuti Pauro ndimwari wavo anonzi Mercury. Pauro ndokubva abvarura hembe naBarnabas achibva ati says we are men of like passions with you, but ndinoda kuti iverengwe muone fire raakazoburitsa paListra Pauro raanga asati amboburitsa, rekutsanangura kuti indava vagari vemuListra vabhege vachinamata Jupiter naMercury sezvatiri kusangana nazvo panapa, kuti Mwari ndiye ari kutoti ndii ndakasiya ana Jebhusi vari vapenyu. Ndaida kupurufa imimi rudzi rwangu rwandakatsaura ndikarwita rwangu nesungano yemurayiro. 14:13 dzamabasa avapostora. Verengai tinzwe kuti chii chakaitika yekupora kwechirema taitsanangura. Ngatitangire pachapter pavhesi 13 ibaba. Ipapo mupurisita waJupiteri, mupurisita waJupiteri waiva netemberi yake pamberi peguta, anga aine temberi yake pamberi peguta, akauya pamasuo nenzombe namaruva okushonga, ndokuuya nebhuru nemaruva ekushonga, achida kuvabayira. aida kubayira Pauro naBarnabasi. Ana vanhu vazhinji Akanga naye, aine vanhu hobho vakanga vaida kutosidha kuna Pauro musi iwoyo. zvino vaapostora Vaapostora Pauro naBarnabasi Barnabasi naPauro vakabvarura nguo, vakati vachinzwa izvozvo vakabvarura nguo dzavo, kwakusara nezvikabudura zvemukati. Mupostora Pauro pamberi pevanhu vakamhanyira pakati pavanhu vazhinji, vakati says vakadanidzira vachiti, we are men of like passions with you. varume munoitireiko izvozvi? Nesu tiri vanhu semiwo. We preach you that you turn away from these vanities Tinokuparidzirai mashoko akanaka kuti mubve pana izvozvo zvisina maturo, and come to the living God who created the heaven and the earth and the seas and all that are therein. mutendeukire kuna Mwari mupenyu wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, Yes. iye panguva dzakapfuura. Aha. Ndofaira racho raakaburitsa. Tokorodzai verse 15 iyoyo. Takidzai verse 15. Vachiti, varume munoitireiko izvozvi? Ehe. Nesu tiri vanhu semiwo. Tiri vanhu vakafanana nemi. Tinokuparidzirai mashoko akanaka Tinokuparidzirai mashoko akanaka kuti mubve pana izvozvo zvisina maturo. ibvai pazvinhu izvozvo zviri kunzi zvisina maturo. Ndiani? Kunamata Jupiter naMercury aditi ndo zvaari kuti turn away from these vanities. Kana tasiya kunamata Jupiter naMercury toita sei? Mutendeukire kuna Mwari mupenyu. Mobva mauya kuzonamata ani? Mwari mupenyu. Alright, fighter zvinzwa. Iye akazika zvose zviri kudenga nenyika negungwa kana zvese zviri mazviri. Wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo. Ehe. Iye panguva dzakapfuura. Right, ari kunzi iye ndiani? Mwari wokudenga anditi? Panguva dzakapfuura akaita sei? Wakatendera vaHedheni vose kufamba nenzira dzavo. Zvikanzi ndiye akanga akupa ipfukwa yekunamata Jupiter panguva dzakapfuura. Paipa makaveza Mercury paipa ndimwari. Upere Jesu maoko ifaira kai. Shamwari. Paipa maibika doro remvura paipa ndimwari. Kani zvakatenderwa panguva dzakapfuura. Ndapanongonzi Jesu aroverwa pamuchinjikwa, vaHedheni vaakuchifanira kuita abandon Mercury naJupiter, vaakuya kuna Mwari mupenyu nenzira yaJesu Kristu. But Jesu asati aroverwa zvanga zvisingaite. Mwari anga ari waIsraeri nenzira yemurayiro, vaHedheni vanga vasingagone kujoina chechi yemurayiro. Saka ari kuti panguva dzakaita sei? Dzakapfuura.
tangidza verse 16. iye panguva dzakapfuura wakatendera vahedheni vose kufamba nenzira dzavo. Ndiye aikupai rozari rekufamba naro muri muhuro. Jesu anga asati aroverwa. Kana aroverwa chibvisai rozari. Ivanity yamina. Muri kufanira kuti kana makanga manzwa kuti Jesu aroverwa mobva maita abandon Jupiter na Mercury. Asi kana Jesu asati aroverwa aiwa vezai zvenyu zvimwari munotenderwa. Mwari chaiwo kudenga ndiye akanga akatendera vahedheni kunamata chero chavawana. Kuijipita kwainamatwa dadya, nunzi, mosquito, mhepo, zuva, miti. Mhepo ikatoti huu vairara nedumbu kuti Mwari wemasimba ose vanga vakatenderwa namazuva ekare. Tokodza verse 16. iye panguva dzakapfuura wakatendera vahedheni vose kufamba nenzira dzavo. Chero chamunoda kunamata namatai. Yes. asi haana kurega kuzvipupurira. Vati muchinamata Jupiter kudaro haana kurega kuzvipupurira. Aizvipupurira aita. Muchinamata zvivezwa, muchinamata nyeredzi, muchinamata Gabhurona, izvo zviri zvinhu zvisina maturo. Aizvipupurira futi kwamuri asi musingazvioni. Aizvipupurira sei? achiita zvakanaka. Iye Mwari aiitira zvakanaka vanhu vari kunamata zvimwari zvakavezwa. Aivaitira chii? achikupai mvura yokudenga. Mvura ichinayira mumisha yevanhu vanonamata Jupiteri. nenguva dzezviyo zvizhinji. Vanhu voita witi isingaite achinamata Mercury. achizadza mwoyo yenyu nezvokudya nomufaro. Muchiguta zvisingaite. Ari Mwari wokudenga ari kuzvipupurira kuvanhu vasingamunamate. Havana kunzi tangai manamata mozowana zviyo zvizhinji. Hanzi muchinamata zvakavezwa aizvipupurira achikupai zvekudya. Zvoti dai maiziva mavhesi aya amaitenda vhangeri yeprosperity kuti tangai manamata mugowana zvekudya. Iye achitonzi akapa vanhu zvekudya vasinganamati. Ingobvunza repasati pakuti wazvinzwa here kuti hauna nidhi yekutanga kunamata kuti uwane zvekudya. Unotoita mari usinganamate. I believe in God for a miracle. Enda unorima unoti mvura ina yeri. Mwari hatanga titumire list revanonamata ndozonaisa mvura pamisha yavo. Vakaramba kunamata muchafa nenzara kusvikira matendeuka. Mwari achitonaisa mvura kuvanhu vasinganamate uri kunzi uri kuzvipupurira kuvanhu vasingatende zvavo kwaari. Votowana zviyo zvizhinji vonzi vaigutswa mweya yavo vachitofara. Ndiye Mwari watinoparidza ekuti unotosangana nemunhu akapaka navhara asina Jesu womuparidzira Jesu aine navhara. Uyu wamakauya naye kubva kuNigeria nekuGhana anototi kuvanhu uyai mundinamate mozoita navhara. Anotori Mwari munyowano wamakagadzirirwa naAroni pagomo reSinai. Mozisi wanonoka kuburuka zvakamboitika. Haleluya, haleluya. Mwari wamubhaibheri akapa vanhu zvekudya vasingamunamati. Saka uchiona Pauro achisvika paListra haana kuuya nemagonyeti echibage. Akatosvika akatenga chikafu imomo muvanhu vanonamata Mercury. Handinowanzwa kuti vanga vakatobata bhuru, vanga vainaro bhuru vasinganamati. Uyai tinavate kwedu kuchechi kune muprofita ane simba. Zvako zvinoita zvii zvinoda kuita kana ndanamata. Bhaibheri riri kutoti vanhu vane zvinhu zvaitoita vasinganamate, kuri kupupura kwaMwari. Uri kuzviona kuti prosperity gospel inosemesa. Ngatisiyanei nayo tida kunobata chushani rishatai. Asi taona kuti Mwari akasiya madzimambo aya anonamata zvivezwa ari mapenyu achiti ndoda kuzopruvha rudzi rwangu rwandinonamatwa narwo. Sezvatiri mumazuva edu
tiri kurarama mumazuva ekunge isu tiri Israeri yaMwari, tiri rudzi rwaMwari, tiri vanhu vaMwari, tiri vana vaMwari, tiri chechi yaJesu, asi tiri kurarama pakati pemadzishe mashanu avaFiristia. Tiri kurarama pakati pavaJebhusi, vaHeti, vaHivhi, vaAmareki, vaMoabhi, maSidhoni nevanogara paMount Lebanon. Tiri kurarama tiri pakati pavo. Ko Mwari avasiyirei vari vapenyu zvikanzi ndoda kuedza rudzi rwangu ndigoona kuti runogona here kuchengeta shoko rangu randakavapa. Muchanzwa kuchinzi kuri kuuya nhingi, kuri kuuya Sidroth, kuri kuuya Creflo Dollar, kuri kuuya TD Jakes kumadzishe mashanu avaFiristia. Mwari achiti ngaauye tigoona vangu chaivo kuti vanoramba here vakasimba neshoko rangu vachiramba kugamuchira herezi kunyange dzikaparidzwa neauya neprivate jet. Ndoda kupuruvha rudzi rwangu ndichishandisa vasinganamati. Dai tine nguva taenda ku13:8 dzaZakaraya unonzwa kuti zvino migove miviri ndo zvinotaura Ishe ichaparadzwa yoiswa mudziva romoto yotsva, asi mugove mumwe chete pamigove mitatu ndichaichengeta. Obva ati ndichaiedza sekuedzwa kunoitwa ndarama kana sirivheri kuti inake. I will purify them as is God purified by fire. Obva ati ndichati imi muri vanhu vangu, ivo vachati Ishe ndiMwari wedu. Ruri rudzi rumwe chete pamigove mitatu. 1/3 ndo yandichaponesa, 2/3 ndichaipisa mudziva romoto. But iyi iri kuponeswa inoiswa futi mumoto, but wakasiyana neuri kudziva romoto. Koma akutiisa mumoto indava zvonzi ndoda kukupurifyai. Onza kana gold racherwa kuti rive pure rinoiswa mumoto robva ranyatsoita bhedha. Saka God is going to purify us using non-believers. Vasinganamate vari kuitei munyika muno, Mwari ari kuvachengeterei, adi kungovapisa kosara vanotenda kuna Jesu chaivo. Ari kuda kuvashandisa kupurifya vanonamata. Saka vachaminura zvamusati mamboona. Zvotakakotama kunhonga kana magirazi adona, vanhu vanoti kondai mai weko chii chaitika. Mwari achida kuona kuti munosara here makasimba kana muchinge maona izvozvo. Muchapurifewa zvokuti unoti kana ndikaita unzenza uye akanyanya kunaka ndozotsanangura kuti Jesu ndandisingade, but dai makamuona kana nemiwo. Mukurarama pakati pevanhu vanenge vaine zvinenge zviri kufamba nemabasa avo ekusaziva Mwari, vachienda kunohwina loto, so iwo uchitambudzwa nalandlord achida mari yake yerendi, asi oti ndakaenda ku Grand Challenge ndikanohwina D4D. So tinopesirawo kuti Mwari ndofuka ndikabholochaya loto zvinofamba. Ari kuudza vanhu vasinganamati achida kupurifya vake vanonamata. Pesira wakuti regate zvimwe zvinoda kuti timbofambira. Mwana anyanya kurwara, kunamata tinonamata asi taakumbofamba. Unoshoperwa. Mwari oti wakundikana kuita rudzi rwangu, ndakuchikuisa mumaoko machushi. Ndokwatiri kuenda iri kunopedzisira vanhu vapidzwa mumaoko mani chushani rishataima. Right. Ndakidzai mavhesi 1 ndokwatiri kuenda. Zvino ndidzo ndudzi dzakasiyiwa naShe akadzisiyirei kuti aidze vaIsraeri nadzo. Ari kuda kuti aedze Israeri nadzo. Ivo vaIsraeri vose vakanga vasina kuziva hondo dzose dzepaKenani. Mwari ada kukutirena ikurwa achishandisa vakomana ava vakasiyiwa naMwari. Kana masangana vakatanga kutaura heresi yavo, imokura mushoko raMwari, moenda kunovakonfranda makamira mumagwara. Dai kusina vanoparidza heresi, dai musingabate magwara. Mungadai mungoti tinonamata, batei zvinezvi maakuona kuti vanhu vari kuuya nenhema ende vane mavhesi avainavo, ndotokwinya kuziva magwaro, otherwise tinovhiringwa. Saka ari kuda kutirena vasina kumboona hondo kuti vagogonawo kurwa hondo.
saka munosimudzirwa vasidhoni namadzise mashanu avafiristia. Haleluya. Amen. Navahivhi vanogara pamount Lebanon, pabhau Himon, pakatarisa paHamani. Yes. Nemhaka iyo bedzi kuti marudzi avana vaIsraeri azive. Yes. Kuti avadzidzise kurwa. Aida kuvadzidzisa kurwa. Ivo dai kusina kuuya heresi hataibhoya tichiparidza tichidai. Tingadai takaparidza zvinyoronyoro, men of God, powerful sermon. Everyone is a man of God. Everyone is called. Glory, glory. Yes, yes. Makadi mfundisi shava vakomana. Amatema makadi brother in Christ. Mwaraka ta kuna zakadaro. Hamuna kumborwa hondo ivi pakaovhara, hamuna kumbopasvika ivi. Saka kuri kusimuka chipengenene. Kungosvika so igala. Kohondo yatanga kuva izvonzi right chatanga. Vakomana vange vasina kuona hondo yepakaovhara. Havana kuziva mutengo wakabhadharwa naJesu kuti atenge chechi yake. Saka vakatanga kunamata vachingolenga-lenga, vachiita chikritsu chechisaladi. Jesu akati chakusimudzirai munondo. Motokwinya kana kuti munonotsva. Ombera Jesu maoko. Motoita sei zvenyu? Motokwinya kana kuti munonotsva. Kungosvika so hakuna vhangeri yakadaro. Kungosimuka so iheresi. Kusvikira munhu akuti vakomana motonoverenga magwaro. Murume uya kana musina magwaro hamuna chekutaura. Ari kuitira vasina kumboona hondo. Pakarwiwa hondo shamwari pakaovhara zvokuti ana Pita vakanga vakuramba kuti murume uyu hatimuzive indatosvikawo makusenana. Chasimuka mako unonzi akabatwa hembe so akati mosara nehembe itoenda ndisina. Chachaya ana James Thomas vakati haidhauti kuti panapa pachararabiwa panapa, vakamusiya achienda ega kuna Pirato. Chakanga chasimuka. Haleluya. Amen. Saka munopinda muchechi yangonhorondo Jesu akatifira kuti tiende kudenga, kwakauya mweya mutsvene akati mabhoni free vakomana havana kuona hondo. Regai ndivasimudzire madzishe mashanu avafiristia vatrenwe kurwa, vanzwisise kuti hatina kungopinda muKenani chiferefere. Pakarwiwa shamwari, pakadeuka ropa, mwanakomana akatambarara pakaovhari kuti vanhu vapinde muKenani pakafiwa. Saka moyo iwoyo wokurwa iwoyo haufaniri kurasiswa nechechi. Saka uchiona kana mazuva eHeroes Day unoona vakusimudza maziso akatsvuka so, inenge yango nyika ino yakauya neropa, nyika ino yakauya neropa so, vanhu vanenge vane discipline. Ndakune kwasimuka vamwe vakuru vanga vakasimba vanokutaurira kuti rimwe zuva ndakaponyera mumuhacha kunge ndere, mabhoni achivava. Mabhoni free muda kuti tengesera nyika inini. Asi ndakazotiwo kwavari tinovatenda kuti vakarwa vakatiunzira rusununguko, asi kuti tiri mabhoni free haisi saini kuti tiri magwara. Zvinongoreva kuti zvakaitika tisati tazvarwa. Dai takanga tiripo taingoendawo futi kuhondo kwacho. Saka vafanire kuti nyepera kuti dai vakanga vasina kurwa tikadai tiri pasi pemabhunu kunyepa. Tikadai takatovadhindawo futi mabhunu zvavakangoita izvo zvazvo taingozviitawo. Hatisi magwara izvi. Unofunga kuti futi inonetsa kubata. Takangozvarwa zvapera chete. Haisi saini kuti hatizvigone. Vanozopedzisira vakufunga kuti hatizvigonewo kaizvo vakaita zvizvo. Tozvigona. Sabonyepera. Saka in as much as we are grateful, they must acknowledge that it was just a matter of time. Zvakangoitikawo munguva yavo. Ukanga uchinaiwa so, wobva wanaiwa nemvura ine zvivhuramabwe, wosvika pamba wakazvimba nekurwa nezvivhuramabwe, waakuti kune vanhu imimi munofa imi mukarwa nezvivhuramabwe kuti ungewo wakasimba stereki. Izvo yangonaya yevhu zvivhuramabwe iwo uri panze.
It's just a coincidence. Isu taona kuneona futi tikangozvipoti kauya sezvawaita. Saka ndatotaura zvakawanda apa. Semushumiri ndofanira kupota ndichizvitaura kuti vanhu vaite sober. Hallelujah. Amen. Kuti vakova chiri zvakuramba futi kuti zvakuitika izvo hazvo zvatakarwira. Zvonoti pane kugwara futi wavakazoita pamberi ipapa. Wavanofanira kutobvuma kuti tiri makwara. Hauna kuzvinzwa. Vakuti takaita zvedu kuondazi. Zvashata vabi yedu. Ivi mavhoni furi mototibatsirawo. Isitoti maona kuti muri magwara futi time. Right. Saka Mwari ari kuda kuti tigone kurwa. Toda kuti mumhanye kuverenga Jude chapter 1 verse 3. Pane nyaya yekurwa handitika. Unonzwa Pauro achiti pfekai nhumbi dzekurwa nadzo. Obva ati bhanhire rezvokwadi, chidzitiro chekururama. Makasunga mutsoka dzenyu kugadzirwa kwevhangeri yerugare. Nhoo yekutenda, nguwani yeruponeso. Opedzesera achiti nemunondo wemweya, iro shoko raMwari. Kuti kana mapedza zvose mugone kumira nekudzivisa miseve yese yewakaipa. Pane nyaya yekurwa. Ndofunga ndo zvakasaka William Booth ati Salvation Army akanga abata concept yekurwa, asi zvaakazorwa nazvo ndo zvisiri izvo. Akazorwa nengoma nezvikepisi zvekrimu. Dai akazobata munondo wacho manje weshoko raMwari, angadai akagona. Ndo chaakashaya ichocho. Akazongotora ngoma gudu vachimacha kudai so. Kuvabvunza vhangeri clueless. Na kuti muverenge Jude munzwe nyaya yekurwa, nekuti zvanzi chasirwa madzishaya anoda kudzidzisa vasina kumboona hondo kuti vagone kurwa. Jude muning'ina waJesu. Jude chi? Muning'ina waJesu panyama chaipo. Maria abereka Jesu. Musanyeperwe nema-Roman Catholic vanoti Mary is a perpetual virgin. Mary haana kuramba ari mhandara. Akazvara vanasikana vana vamwe 6 after Jesu azvarwa. Mary akaita vana 7. Jesu azvarwa ari mwana waMwari, akazoita munin'ina akanga ari mwana waJosefa ainzi James, kuchiteerwa nemumwe ainzi Joseph, kuchiuya mumwe ainzi Simon, kuchiuya mumwe anonzi Jude. Ndiro rakanga riri gotwe pakati pavakomana. Kobva kwazoita hanzvadzi 2 dzine mazita anoitwa contested nemascholars, but dzakanga dziri 2 hanzvadzi vanasikana chaivo. Zvotukatoverenga 12:46 dzaMateo unotonzwa zvichinzi Maria akauya nehama dzake nevaning'ina vake nehanzvadzi dzake. Jesu aive nevaning'ina vepanyama. But Jude haana kunyora bhuku yaJude semuning'ina waJesu. Akazotendeutswa mushure mekunge pa 1926 dzaJohn. Jesu akarembera akati kuna Maria achinongedzera John muzarurirwe, tarira mwana uyu ndiye mwana wako, iwe mwana ava ndo mai vako. Verse 27 yobva ati kubva musi iwoyo Maria akatama kumba kwaJosefa akanogara kumba kwaJohn. Ndo kwakanotendeukwa nevakomana. Saka 3 vavo vakatenge vari vashumiri, Joseph na James na Jude. Kunyange zvazvo Joseph asina kuzonyatsoita prominent, hatina bhuku rake raakanyora, but akanyora the book of James as James the apostle, the James the elder, who is his young brother. James ndiye aiteedzana naJesu. Ukatoverenga pa chapter 15 zvakatonyorwa yamabasa. Paitika noise pakaitika dare riya. James ndiye akaripedza
kwasimuka vanhu vakanga vaenda kuasia vakanotambudza Pauro ikoko vabva kuJudhea vachiti kuvaHedheni kana musina kudzingiswa hamungaite vana vaMwari. Pauro achibva auya vakagara pasi naana Peter kukazonzi naJames ngatitume vanhu netsamba vanotaurira vanhu vari muAsia musanyeperwe nemaJudha akabva kuno hatina kuvatuma. VaHedheni havana nidi yekudzingiswa kuti vaponeswe. Saka Judhi uyu ndo vakatendeudzwa naJohn mwana waZebhedhi naSalome akanga azonyora the 5 books of John including Revelation. Verenga itinzwe kuti Judhi akanga ari pastor akati kudii. Vadikanwa ndakati ndichishingaira zvikuru kukunyorerai. Chikanzi naJudhi apfana ndakati ndichishingairira zvikuru kukunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Ndiri kukunyorerai pamusoro pei. Akanyora semushumiri akanga akutoti unonzwa aiti Judhi muranda waJesu Kristu obva ati munin'ina waJames. Saka anenge achiti James mukoma wangu but Jesu ndi master wangu hatina kukamba naye panyama nekuti mwanakomana waMwari. Ukaverengawo James achinyora anoti James muranda waIshe Jesu Kristu. Vakanga vakuziva kuti zviya zvataiti mukoma zviya kwakuiri kusaziva hatina mukoma akadai Mwari haana munin'ina. Ndakati ndichikunyorerai pamusoro pekuponeswa kwedu tose. Ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai. Chikanzi ndakaona kuti regai ndinyore zvechipiri. Ndichikurayirai kuti murwire kwazvo kutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kamwe. Mazvinzwawo. Ndakakurayirai kuti muite sei? Murwire kutenda, contend for the faith which was once and for all given unto us. Saka kurwa kwacho manje ndokwamunofanira kuti muchenjerere. Pauro akanga ainyora pabhuku yaEphesians 6 akati we wrestle not against flesh and blood. Hapasi kuda kuzopedzera paita mapoka evanhu vari kurovana zvibhakera chaizvo muchiti tiri kuteedzera shoko raMwari rakati tirwe. Irwai kutenda, rwirai kutenda kwakapiwa vatsvene kamwe chete. Zvoreva kuti ukakuluza haukuwane zvakare. Contend. Verengai zvakare pfuurire mberi inda uri kuti tirwe. Nokuti kune vamwe varume vakapinda pakawanda. Zvikanzi nyaya ndiri kunyorwe nayo kune vamwe varume vakapinda pakawanda. Vakagara vaisirwa kare kutonga uku. Vakagara vanzi vachanopiswa varume ivavo. But ndo vandira kuti mugorwa navo kana kuti murwe nekuda kwavo. Vakaita sei varume? Vanhu vasingadi Mwari. Vanhu vasingadi Mwari ndo vamune muchirwa navo. Vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidziita utere. They changed the grace of our Lord Jesus Christ into lasciviousness. Vachiramba tenzi uyu mumwe chete. Denying even the only one Lord that we have. Saka vanenge vachichinja vhangeri vachiriita utere. Utere ndakaudefina zvinhu zviri sensual, zvinhu zviri sensational, zvinhu zvinoarousa mafeelings ako. Saka zviri kunzi naJudhi vanoshandura nyasha vachidziita utere. Unopedzisira wane manyukunyuku nevhangeri raifanira kukuratidza nyasha wozvininipisa uchigamuchira zvakaitwa naKristu kuti ugoponeswa. Saka utere chii? Utere kuparidzira nyama ndo hunonzi utere. Vhangeri yese inoparidzira muviri wenyama. It is a gospel of lasciviousness. Chese chinoenda kunyama yako achiparidzwe. Vhangeri rinoparidzwa richienda kumweya. Saka rinenge richifanira kuti ritaure zvemwanakomana waMwari. But mukavanzwa vakuti receive your money hausi mweya wako unoda ma-US dollar inyama yako. Ndo utere hwacho. Saka muchiona zvakunzi ndiri kuda vakagumbukira urombo panapa, handisi kuda munhu akagutsikana, ndiri kuda aneta nekuroja. Unorambidzirwe iwewe kuita stand yako, Satani imbwa yemunhu. Wototi aika ko zvamava kutuka Satani muchishandisa language yaSatani, mashaya here yaMwari yekumutuka nayo. Yashandurwa vhangeri yavahutere. Munhu akunzi namata une shungu. Shoko raMwari rinoti umambo hwaMwari hunotorwa nechisimba. Become violent and claim your miracle.
ndiri kuda vaneta nekurwara, vaneta nekudya nemunjonjo, vaneta nekukwira kombi. By power, by thunder, rabashaka. Otoona kuti tapinda muvhangeri yesadza, tapinda muhutere. Asi anenge achitonwa mvura, achitopukuta kumeso, achidikitira. Iwo chitofunga kuti ndawana mushumiri. Judha ndovari kuti vanoshandura vhangeri yaishe wedu Jesu Kristu vachiita hutere. Vhangeri inoti kana yaparidzwa so unenge wakuenda kunotarisa muwallet mako kuti mune zvaitika here. Iri why? Hande ku 2 Timothy chapter 2. Hande ku 2 Timothy chapter 2. Tinongovravhaza tichienda kuna Chushani. Ndoko tinoda kuti tisvike ikoko. Tinoda kuchengeta nguva dzedu. Hallelujah. Amen. Yes. 2 Peter chapter 2 tangire pa verse 1. Timothy wechipiri chapter 2 verse 1. Tiri kuda verse 3, 4 ne 5. But tikatangire pa 1 tibate idea yacho, perspective yacho, contextual relevance. Yes. Naizvozvo iwe mwana wangu, Iwe Timothy uri mwana wangu iwe. iva nesimba munyasha dziri muna Kristu Be Jesu. strong in the faith that is in Christ Jesus. Izvo zvawakanzwa kwandiri The things that you have heard of me pamberi pezvapupu zvizhinji, among many witnesses, uzvipe vanhu vakatendeka, find some faithful men that you can give it also, vanogonawo kudzidzisa vamwe. who are able also to teach others. Utambudzike pamwe chete neni. Hatimazvinzwawo? Tambudzika pamwe chete neni. Muapostora ari kunyorera muvhangeri, ngatitambudzike itese. Ndozvandinoda kukubvunza iwe kana uri mushumiri, vhesi unoita sei nayo? Iwe handiti wakajoina chechi watoona kuti munhu waMwari ane twunhu twake, uchida kutopuhwoka kaka 4x4 kakoka wotosimbawo. Shamwari ngatitambudzike tese. Aika iwe Pauro hausiri wakamutsa Yutiko kubva kuvakafa here? Ndini? Hausiriwo here iwewe wakarumwa nenyoka pamauta ukaipisa vanhu vakashamisika nazvo? Ndini? Hausiri wakanamatira vanhu vese vanga vari pamauta vairwara vakapora? Ndini? Kuitakamira kuti ite mari, problem yako ndeye sitisa vanhu vese ava titenge maprado. Zvikanzi naPauro, aiwa fana iwewe tambudzika sezvandiri kuita kuno. Vadikani, denga tinopinda here vana baba nanamai? Da standard yakasetwa kuvhangeri nemadiro atinoita kudyaya. Ndifunge madiro atinoita kuluma akanyanya. Zvimwe akamira panaro kuti zvichida ndikaridzwa zvangu zvinofamba. Haasi kuda kuponeswa aiwa. Haasi kuda kuti iye afambe. Ane zvaari kuda kuti zvifambe. Dai zvinhu zvangu zvikafamba. Tambudzika pamwe chete neni, handinayo. Somurwi wakanaka waKristu Jesu. Wazvinzwawo? Suffer tribulation as a good soldier of Jesus Christ. Zvikanzi Timothy uri kutorwa izvezvi, asi uri musoja wani? Uri musoja wani? Handiti kwataverenga zvanzi vaida kudzidziswa kurwa. Saka ndo hondo yechoka yatiri kutaura iyi. Irwa semurwi wakanaka waKristu Jesu. Saka akabva ati ndikangoti musoja anokurumidza kuwana brigadier munyowani, rega iribva ndataura komanda wake. Haikona kutora maorders kuna komanda wese Timothy. Komanda wako iwe handisirini, ndiKristu Jesu. Abvunza ari pasati pako wazvinzwa here izvi? Pauro ari kunyorera tsamba musoja. Zvikanzi iwewe uri musoja, but uri musoja wakomanda Jesus Christ. Aiwa usi musoja wangu, ii ndotorowa mabasa sewe. Chikutorora pamwe chete chi betofuradi yacho. Saka unoone zvazviri kuita. Iwe unokwenda unoparidza handitika. Uri kwangofamba kuti ndiri musoja, wobva woonekwa nezvimwe zvigevenga kuti hazive komanda wake. Wobva wanzi
dauda kuti uside kwandiri ndite spiritual father wako ndokupa anointing woita musoja wangu. Ukangoratidza bedzi kuti hauna auzive komanda, vanokutora vakakukomanda, unokomandwa zvavasati wamboona. Ndakambotaura nyaya iyi yakaitika mazuva andaidzidzisa kwaMutaro. Kwakauya chimwe chimufana chakanga chadzingwa chikoro kuno, chachine musikadzi wechimufana ichi, chachine chi. Saka chakanzi nababa wacho wadzingwa kuchikoro chekutaundi wakuenda kumusha ndibva chaendeswa kwaMutare. Saka chakanga chauya chega kuzotsvaga nzvimbo yekuita form 4. Chakanga chakapfeka sutu, ukozoona chine musikadzi wake chatsvaga nzvimbo yechikoro asi chakapfeka sutu. Saka chakasvika tiri mustaff room tichidiscussa nyaya dzebasa tina headmaster. Ndobva chaenda pareception, zvikanzi nareceptionist gara panze apa, maticha naheadmaster vari mustaff room. Kana vabuda ndokudedza woenda kuofisi kwaheadmaster wonotsvaga nzvimbo. Chakabata faira racho so chine magirazi kumeso. Ndobva kwaya mumwe ticha anga atoenda kwadistrict education officer akanzi try pachikoro chakati unogona kuwana nzvimbo yekudzidzisa maths ipa. Saka ticha aiuya kuzotsvaga nzvimbo yekudzidzisa, mufana aitsvaga nzvimbo yekudzidza. Saka ticha vakazosara vouya, mufana anga atouya. Saka ticha vachiuya vakauya semunhu kutsvaga basa, unongoziva kubwera kwacho. Chimufana chiendobva chamira padhoo rekupinda mustaff room, zvikanzi ndokubatsira nemufana wangu kutaura naticha wewe. Saka ticha havana kuzoti mufana arikutsvaga nzvimbo, vakatofunga kuti ndiwe headmaster wacho. Zvikanzi naticha wewe ndikutsvaga nzvimbo se chachine mwiri wakasimba, ndikutsvaga nzvimbo yekuti isametsi. Zvikanzi ndipe mapepa ako toona. Ndobva ticha vapa chimufana cheshe mapepa avo, ndobva chavhura so. Zvikanzi saka unoti nditarise mapepa ako wakamira panapa, tora kaini udiridze maruva. Ticha vakadiridza maruva vachinyengerera nzvimbo. Saka takazopedza meeting, ndobva headmaster vazonzi apa pane mufana chi akaida kuona. Headmaster ndobva wabuda vakaona chimufana chekwereka mapepa, ticha vari kudiridza maruva vachiguja mvura pachibhorani vachidiridza maruva. Zvikanzi naheadmaster wei pano mese naheadmaster chaivo. Zvikanzi naheadmaster kwaye muri kuda chii panapa, kwema kudiridza maruva idhava. Zvikanzi asi ndikutsvaga nzvimbo yekuticha. Zvikanzi kwewo, zvikanzi handikutsvaga nzvimbo yemetsi. Ndobva zvadzongorana ticha nemustudent pana watiri kwacho chakubata. Saka ticha vakazowana nzvimbo yavo yekuticha, mustudent akaona nzvimbo, ndobva aiswa muklasi yeform 4 yaida ticha wemetsi. Musi wakapinda ticha muklasi yemetsi first time, vachingopinda vachiona chimufana, chikati mufana svika kuno, ndobva adhindwa naticha munyowani. Mastudents ese akati ko ticha munyowani anongozikora mufana wendava. Isu takanozoiziva nyaya yacho yaitika kudhara. Mufana uyo akativhirika, tikati akakuita isei. Zvikanzi akadiridzisa maruva padhapa, taitofunga kuti ndiwo headmaster. Saka ndozvatiri kuitwa. Ukangoratidza bedzi kuti hauzive headmaster wechechi, unoona mumwe mufana akavhengedzera akakudiridza maruva. Omera Jesu maoko. Haleluya. Unenge wakutodiridza maruva, wotozoona later kuti uyu haasi tombori ticha panapa, haatorina nzvimbo futi, ari kutotsvagawo nzvimbo. Kuti uyu haana nzvimbo muchechi yaJesu, ari kutotsvaga nzvimbo. Chinongori chimufana chakachenjera, chakachena chiri kudiridzisa vanhu maruva. Icho hachina kana rengi muchechi yaJesu, hachina kana clue nevhangeri yaJesu, but makutodiridziswa maruva. Utari pasati pakuti hauna kudzwarwa iwewe. Shamwari. Chachiri chidhurira nechimufana ichocho. Saka ndingangochitarisa sodhokota kauseka kuti hamufana uyu haasira iti. Haangadaro sei kudaro so. Ukasaziva komanda, takidzai verse 3. Utambudzike pamwe chete neni somurwa wakanaka waKristu Jesu. Semusoja wakanaka waKristu Jesu. Musoja ndewani? Ndewa Apostle Chiwenge. Musoja ndewa Makandiwe. Musoja ndewa TP Joshua. Musoja ndewani?
Saka uchiona kuti paActs 4 anapita vakabatwa vakanzi musaparidze muzita raJesu vachibva vati tongai toteerera imi here kana kuti toteerera Mwari. Peter airamba kutora maorders kuna asiri komanda wake. Kana uri musoja kana muri kubattlefront, you don't take orders from any other commander. Kunenge kuine inonzi chain of command. Even kana kumapurisa chaiko, kana uri pastation unotoziva kuti officer in charge wangu ndiani. Anditika kunenge kuina isi crime kunenge kuine we-admin anenge ari assistant inspector unotozivana. Kana muri pa-district HQ panenge paina dispo ipapo superintendent ningi unofanira kutoziva kuti superintendent kana vataura zvatopera. Ukona pane nyaya yacho pakena muri maconstable mwana unokuti nonga maruva nonga mapepa mbedhe wemaruva officer in charge vanenge vatenda unonyora report kuti nezero wanga uri kupi wakutoona kuti commander chaivo vati ndinyore report uye haasi commander mumwe mustudent. Ndikanhonga mapepa mumhomba wemaruva ndikasanyora report basa richapera. Saka we take orders from Christ. Kana tichitsvaga doctrine, we get the doctrinal position of God from Christ. Hakuna munhu ane mvumo yekunyora tubhuku twake twokudzidzisa doctrine rake rinonzi doctrine rekwakati. Commander wechechi ndiani? NdiKristu Jesu. Saka uchiona kana tikuparidzira tinenge tichiti shoko raMwari rinoti, shoko raMwari rinoti. Tiri kuedza kuti tiite deviate pakunge ndichikuti ini ndinofunga zvakati, ini ndinofunga zvakati. Kana ndauda kutaura zvandinofunga ndakutosiyana nezvekunamata. Maybe ndakukudzidzisa kurima fodya zvimwewo zvakangodaro-daro. Kana pari pakunamata atitaure zvatinofunga, tinotora ma-instructions kuna komanda. Saka tinorwa nemunondo weshoko raMwari. Hatirwe tichiuraya vanhu, tinorwa tichichengetedza doctrine. Ngarirege kuvhiringwa doctrine. Mazvinzwire vadikani? Amen. Chiri superior pakati pedu tese iwe neni idoctrine raKristu ndo riri superior. Ndinonzwika zvandiri kutaura? Amen. Yes. Saka uchiona kana rikavhiringwa tinoviruka zvausati wamboona. Da irori doctrine ndo richapinza vanhu kuupenyu husingaperi. Kana ravhiringwa harisisiri doctrine, ratova a perverted gospel. Harichatoqualify futi kunzi chi gospel. Saka uchiona Pauro anoti vanodzidzisa zvimwe zvinhu, harisisiri vhangeri, zvatoo zvimwe zvinhu. Saka vakomana havana kuona hondo, vasiyirwa vaAmareki, vasiyirwa maJebhusi, vasiyirwa vaSidhoni, vasiyirwa madzishe mashanu avaFiristia navaHivhi vagere paMount Lebanon, paBhaal Hemoni pakatarisana nepaHamati. Mwari ada kushandisa madzishe iwayaya kutrena ava vasina kuona hondo kuti vanorwa hondo sei. Nekuti makanga musipo payakarwiwa hondo yesalvation yakarwiwa naCommander in Chief akapedza ari 1. Akamuka kuvakafa akaonekwa for 40 days akakwira akaenda kudenga. Imi makunzi mava vana vaMwari makuita play out neumwana hwaMwari zvokuti unotori nevanhu vanoti zvekuti ndiri mwana waMwari hazvina nebasa rese. Ndakuda vhangeri rinobatika. Havasi kuziva hondo, havana kuiona. Jesu paakaroverwa haana kuroverwa kuti vanhu vaone motokari kana dzimba. Akaroverwa kuti vanhu vaone upenyu husingaperi, vanhu vaitwa vana vaMwari. Zvamaakuita zvekuramba kunzi vana vaMwari, maakunzi vana vaprofita, hamuna kuona hondo ino, hamunzwisise zvakaitika paKalvari. Saka maakuzvidza doctrine raJesu Kristu. Hamusi masoja ake, hamuna munondo wokurwa nawo. Kana muri verudzi rwake, munoziva kuti whatever God does to people, as far as the gospel is concerned, he only does that on account of the supreme sacrifice that was paid by Christ on Calvary. Saka shoko rinoti the prayer of a righteous man availeth much. Kana usina kuitwa mwana, kana usina kutendeuka, kana usina kuponeswa, ukabhabhatidzwa, ukagamuchira mweya mutsvene, uri kuwesta nguva yako even kunamata chaiko kunyengetera. Mwari haanzwi minyengetero ya anybody else except a child of God. Zvekuti dai wakachenjera ungadai uri kuziva kuti kana mwana akarwara tikamunamatira akapora, chaitirwa kuti mwana apore identity yako
uri mwana waMwari. Ndokusaka Jesu akanzi nemukadzi weKenani, uyai mudzinge dhimoni riri kunetsa mukunda wangu. Akati hazvina kufanira kupa chingwa chevana kuimbwa. Nyaya uri kutaura yekudzingwa kwemadhimoni mumwanasikana wako, chingwa chevana. Iwewe uri mukategori yembwa. Ndoka mukadzi ati handazvinzwa, but munofanira kuziva kafuti kuti imbwa dzinonhonga mafufu anodonha patafura yevana. Kuratira Jesu uri kutenda angapo mwana wako wangotadza kuona healing, but zvawataura manje uri mwana, matauriro ako haasi embwa. Nawanga uri imbwa dai watoenda. Zvikanzi mataura chokwadi kuti tiri imbwa, but pane problem iripo. Vana vaminawo kana vachidya vanopfachura zvekuti mafufu anotozodonhera pasi, isu ana bhoki todya. Jesu akati mukadzi uyo apiwa chizaruko naMwari kuti patichagadzira tafura yeshoko raMwari nevaapostora vekutanga, vaJudha ndivo vana vachapfachura shoko raMwari rozoenda kuvahedheni. Saka mukadzi akati beuti iro haachagona kusiyiwa akadaro. Saka Pauro anoti mariramba vhangeri vaJudha toenda naro kuvahedheni. Zvazadziswa zvakarewa nemukadzi weKenani. Vana vachapfachura, imbwa dzozonhonga pasi petafura. Haleluya. Ndiri kunzwika variyani? Saka kana uchiziva zvandiri kutaura izvi, unonzwa Jesu aiti kana muchinyengetera munoti Baba vedu vari kudenga. Hapana kana hwana akazombotedzera munamateo, vanoita vakakanganwa vadzidzi. Izvo vana kukanganwa vakaziva kuti Jesu aitaura parable. Iri kunzi Lord's Prayer, haisi prayer iya. It is a summary of the gospel of God. I summary inoda kutodzidzwa. Saka paati iti Baba vedu vari kudenga, ari kuti hamungadhile naye musati maitwa vana. Saka uchiona paakapedza kutaura hapana akabva ati ngati vatatoita izvi Baba vedu vari kudenga. Zvanga zvisingaite vanga vasati vava vana, vaizoitwa vana kana iye amuka kuvakafa. Hapana chinoitika kana musina kuitwa vana. Nyaya inotangira pakunge maakugona kuti Baba vedu ndokunge baba wenyu. Haungangoti kumunhu wese wese waona dead unorohwa. Hauzivi baba wako wakaita sei. Ilo ndi pamunyama yo ndite mwana akadai so ane manza yakadai. Kumusha kuti mwana ane manza aine 7 years. Pamwana kale 7 years katole badza. Kwana shamwa tsvaga baba wako mushi. Mwari anoziva vana vake. Sambovonga funga kuti kuenda kugomba kunokuita mwana waMwari. Unototanga watenda, wotendeuka, wobhabhatidzwa, wogamuchira mweya mutsvene, waamwana waMwari. Wakugona kutsinzinya kana kusvinura, wotaura naMwari uchiti Baba vedu. Kana usati wadaro, every prayer yauri kuita uri kutaura newe. You are speaking to yourself. God doesn't hear those prayers. He hears prayers of his children. Nekuti kana waitwa mwana haungonyengetera, unoziva futi zvekutaura mumunyengetero wacho. Saka ndakamira ndiri mugomo, ndakandaenda kunonyengetera munhu waMwari, ndatisina kutadza. But ndakazoseka ndiri pakati peprayer, ndakati arekeni mboseka ndozonyengetera zvangu. Mati baba vangu vari museri merimwe dombo vachiteedzera varimo. Ndakazoti ndobva vanyarira so, akachoka so, ndobva vazopfuurira mberi. Ndofunga kuti ndichamubata kana kwaedza. Changamire muri simbi inodya dzimwe simbi. Ndauya muno mugomo nekuda kwendau yengoro yemoto. Kune munhu ari kutengesa ngoro yemoto yerudzi rweIpsam. Iri kuda zviuru zvina zvamadhora ekuAmerica 4,000. Saka ndakatikumbira nenyesha dzenyu Changamire, dai mandipa zviuru 2,500. Chiuru chimwe na500 ndozopedzesawo. Ndopandakaseka ipapo, ndakaseka. Ndaseka ndokubva abhonyarara, ndofunga akagufuka. Akati mukumona ari kuseka, chambata. Changamire. Saka aida 4,000 yekutenga motikari. But aikumbira 2.5 kuna Mwari. Kana apiwa 2.5 naMwari, ozowedzera 1.5. Changamire handiboruke mugomo muno kana musina kundipa. Ndopandakazoseka ndikati
uchapezera wafira mugoma muno. Mwari anombozvikaunda zvokuti wata ndiye akambokuudza mugoma. Saka mukufunga kwake anofunga kuti 2.5 Mwari anoronga akaomerwawo kudenga hagoni kumupa yese. Saka tinoda kukuomeserai kuti mundipe 4,000 yese. Ndozoti zvinhu zviri kunetsa pamwe zvinoona kuti zviri kunetsai futiko. Chindipai 2.5 itotsanziridzirawo. Saka no matter uzive kwaanopinda nemazwi bedzi unotoona kuti uyu haana kuponeswa, haatozivi vhangeri zvachose. Kana ukanga wakuti i1.5 unovitsvaga wega, unenge uchitotenda kuti pane zvimwe zvaunogona kuita zvisingainvolve Mwari. Iro shoko richiti hakuna chinoitika chisina kutenderwa naMwari. Hakuna kusimudza ruoko so ndiMwari atendera. Rimwe zuva akapfuma akadhiniwa rinoramba kusimuka ruoko kureso. Nditakureiwa ameno zvaitika ruoko rwangu rwakaoma kuti gwa. Asi kana uchitamba zvako nongochidewoso. Chitenda kuti handini panoda Mwari chii baba. One day rinofuma rakaramba ruoko. Aida kupuruvhira kuti hapana chinoitika kana ndisipo. Hallelujah. Amen. Saka when we fight, we are defending the gospel of Christ. We are siding, we are identifying with the doctrine of God. Vhangeri rakatitwasa, but kune vanhu vaya vachida kurivhiringa. Saka imi kana mapinzwa mukena nemuNew Testament, hamuna kuona hondo yepaKalvari. Munoda kutrenwa kukasimuka heresi, munoda kutrenwa kurwa, mugone kumira makasimba sezvaiitwa naPauro achinyorera vaGaratia kuti imi vaGaratia makaroiwa nani? Vakakuparidzirai murayiro, vakakuroyai. Hamufanirwe kuti mudzingiswe nekuti makagamuchira mweya mutsvene nekuda kwenyasha dzaMwari. Akanga achibata munondo achirwa nawo, achidefenda the gospel of Jesus. Zviri kunzwika? Amen. We don't defend people, we defend the gospel. Zvekuti kana vanhu vakataura zvavanoda say about Chiwenga, don't worry about it. But kana vazobatanidza Chiwenga nevhangeri manje, wakuwana zvekutaura. Wakuti aiwa magwaro hadaro. Vhangeri rakaparidzwa raiti zvakati nezvakati nezvakati. Saka uchiona kana tichiparidza tinoti shoko raMwari rinoti, shoko raMwari rinoti. Iwo ukasangana nevanoramba vhangeri raMwari, magain sayers, vari reprobate minded, unofanira kuvatiwo shoko raMwari rinoti. Saka havanetsi kuona vanhu vari reprobate minded, havataure vachiti shoko raMwari rinoti. Vanoti baba guti vanoti, muprofita anoti, wobva watoziva kuti iyi irudzi rwaBhalamu mwanakomana waBheori. Ndo makava akadzina Jesu, chenjererai makava, chenjererai mhumhi dzichauya dzakapfeka matehwe emakwai, asi mukati dziri mhumhi dzinoparadza. Havakote shoko raMwari, vanokota munhu. Saka uchiona kana ukataura shoko raMwari so, havataure zveshoko raMwari. Vanotanga kuti muri kuvenga nhingi nekuti ane mari. Hatisi kutaura zvemari dzavo kaisu. Tiri kutaura zveshoko raMwari. Tiri kuti shoko rakavhunwa apa, ndoparakavhiringwa apa. Daira ipapa patataura ipapa. Chiri kuti makandiwa anozviita muzodzi waMwari, hamuna muzodzi waMwari muNew Testament. Kunze kwaJesu Kristu, magwaro ndeaya neaya neaya. Kana azviti muzodzi waMwari in'anga ndiAntikristu. Chiburitsa ako magwaro anoita makandiwa muzodzi waMwari. Ukati tikuratidze tobva takupa toti enda pa 4:38 dzamabasa, enda paPisarema chapter 2 verse 1 to 2, woenda pa 4:25 dzamabasa. Kana wabva ipapo enda pa Hebrews chapter 1 verse 8 to 13, ukabva ipapo futi enda pa 10:38 dzamabasa avapostori. Kana wapedza ipapo tokupa futi pamwe pa 8 pa 4:18 dzaRuka, paanotaura zvekuzodzwa kwake. Uchitiratidza mavhesi akanga akamira mushumiri waJesu achinzi the anointed one of God. Kana ukanga waashaya wochitendeuka, uri kunyeperwa nen'anga. But kana vadaro manje havavhure magwaro, vanoti vakandiwane Maria musati mamboona. Maria inaye murume uyu aisiye, imi mune jealous ndamu namari.
tati isusu anozviti muzodziwa waMwari. Shoko rinoti Kristu ndiye muzodziwa waMwari. Kuti muzodziwa waMwari nechigiriki kuti Christ, nechirungu kuti the anointed one of God, nechihebheru kuti Messias. Kana wati uri muzodziwa waMwari uri kutoti ndini Kristu. Saka makandiwa ndi Kristu here. Tavhura magwaro guys. Tikareisa idhokutiri na opposition. Tikaburitsa magwaro. Chiburitsa iwo enyu. Manje mukadaro zvenyu kungodaro zvenyu muri moyo ya kumberi. Hatisi kutaura zvekumberi kwake. Tiri kutaura zveshoko raMwari. Tinenge takabata munondo weshoko raMwari. Tishirwa. Kana mati Boateng ndi spiritual grandfather wenyu, mukadzi wa Boateng chii chenyu? Ndi spiritual gogo here. Kwa mkwasho wa Boateng munomuti kudipa mweya. Kwa ambuya wa Boateng vakarorera. Ndi spiritual gogo mother-in-law. Kwa muningino wa Boateng munomuti kudi spiritual young brother to grandfather. Muroro wa Boateng munomuti kudi mune vhesi ya sekuru vemweya. Kana Boateng aita sekuru saka Mwari chaichi chenyu. Mibvunzo yatiri chibvunzai. Tobva takuti kuma Mateo 23 verse 9 inobva yati musawana munhu ari panyika wamunoedza baba venyu nekuti mumwe chete ndiye baba venyu ivo vari kudenga. 12:9 dzavaHebheru dzobva dzati uyezve teve nemadzibaba mazhinji epanyama vaitiranga sezvavanoda tichivakudza. Hatingazviise pasi here pababa mumwe chete wemweya kuti tirarame, nekuti ivo vakatiranga nepavaida napo, asi iye anotiranga kuti tigoverwe utsvene hwake. Tobva tabvunza kuti kana mati makandiwa ndi spiritual father ane utsvene here hwaangatigovere? Tinenge takamira nedhokutiri na opposition. Tishirwa nemunondo weshoko raMwari. Manje makandiwa akatoendesa magombeze kuchitumbwiza hospital. Tiri kutaura zvegospel. Ukati kumusikana ndokuda akati handidi. Manje nini manje ukati mwangondilamba zvako. Indini muzukuru wa Benjani Mwari wari chaya data handidi. Ndiri kuramba iwewe kwete Benjani. Pamwe akatoya ndombofunga futi. Iwe wandikude. Ndini akadzimura motoka wakauraya vanhu vaive pachota vaive. Vanhu 4 vakararama nekuda kwangu ini. Kukondilamba zvako. Vanhu wakavaponesa vanga vakufa. Asi iwewe kuti uite murume wako handidi. Sabhuku vakatsitirwa nengoro tichibva kuchigaya. Ndini akasimudza ngoro ini. Ndiwo wakasimudza ngoro. Wasimudza ngoro kuda handidi. Aikona kufunga kuti kusimudza ngoro yakatsitirira sabhuku kunochinja pfungwa yangu inini yekuti handidi. Ndizvo zvakaita gospel. Ukanyorera example, ukanyora composition mubhuku nyowani rakakavwa zvakanaka rine pikicha yaDidier Drogba, wonyora dondo. Kana wawana 0 ticha havazoti ndakukupa 2 dzaDidier ari pakava, unowana 0 uine bhuku rakanaka. Chauri kuwanira 0 zvinhu zvawanyora mubhuku rakanaka, wanyora dondo. Wazvinzwa? Yes. Saka kana waparidza nhema ukazoendesa chirikadzi chikafu, hazvichinje kuti uri mwana wa Satani aendesera chirikadzi chikafu. Usafunga kuti kupa chirikadzi kunokuita munhu waMwari. Saka unoshora even imbwa ukaiwana iri mbwa yakangorarawo zvayo unoidzingira panze, haina zvayaita. Kwenge yakanyatsorarawo vanhu, handisi kuidzingira kuti ine zvayaita. Kungoiwana mumba imhosva iri kudzingirwa umbwa hwayo isati yawana zvayaita. Haleluya. Amen. Saka pakurwa apa ndo pari kunetsa vazhinji. Takaita nguva yakareba vanhu vasingazive vhangeri vachitenda zvese zvese.
saka vakuti munoreva here kuti heresi mashoko atakaudzwa nakuti for the past 60 years iheresi ko inda akaita makore esaya achiiparidza isu toti zvenguva yaakaiparidza hazvina basa dai nguva ichiita chinhu chiri wrong kuti chinopedzisira chaacorrect dai nhunzi dzaakudyiwa takazvarwa dziripo asi nanhasi hadzidyike ndozvakaita heresi munhu angatodya sadza neshwanhatu achisiya mugoro wakazara nhunzi heresi kunyange ikawanda sei haidyiwe hairisi shoko raMwari hachisi chokwadi kana ukatochena musoro kuzvinyawu kwani vanhu vanochena musoro vachitamba zvinyawu manyanya kuchena musoro imi nezvinyawu maamen of God hazviite anenge achingonza uyu anoita zvezvinyawu kamudhara uyu achena musoro kudaro but chinyawu chakachena musoro haaite man of God ndaachena musoro ndozvakaita kuti chigure chachena musoro nekuparidza heresi verse number 6 Judges chapter 3 hatitombozvivhunduka ufunge zvekuti achena musoro verenga itinzi ivo vakawana vakunda vavo kuti vava vakadzi vavo uretiende paverse 5 saka vakomana vari kunzi vakomana ema hamuna kuona hondo takusiyirei madzishaya kuti akupuruvhei tigokudzidzisai kurwa hondo because hondo payakarirwa mamusati mazvaro makasara muponeswa Jesu atomuka kare kuvakafa hamuna kuona kutambudzika kwake hamuna kuona zvakaitika mugetsimani musi waakabatwa maokasi akagurwa nzeve naPita hamuna kuiona mangopinda muNew Testament yerugare muri kufanirwa kuti mumutsirwe vanoparidza heresi mudzidziswe kurwa hondo saka chii chakazoitika paverse 5 vana vaIsraeri vakagara pakati pavaKenani ndokubva vagara pakati pevaKenani navaHeti ndokugara pakati pevaheti navaAmori ndokugara pakati pemaAmorites navaPerizi ndokugara pakati pemaPerizites navaHivhi maHivites navaJebhusi maJebusites ivo vakawana vakunda vavo ndokubva vaita mistake vakabva vakweva mwoyo vakaona munhu wese ane wristband yake vakati ndinenge ndasarira kumashure segods ndokunotengawo mawristbands vakawana vakunda vevatorwa zvavakanga vakarambidzwa naMwari chii chakazoitika kuti vave vakadzi vavo vakavapawo vakunda vavo kuti vave vakadzi vavo vakapa vanakomana vavo vakunda vavo vakashumira vaMwari vavo ndokubva Israeri yaMwari yapedzesera yakunamata zvimwari zvavahedheni so zvataita iko zvino chechi haichaonekwa kuti yapapi yasangana nenyika zvinhu zvaimbonzi ndezvenyika kudhara zvapinda muchechi vanhu vakuimba kupraise and worship mazama ari pachena hanzi fashion so tinonge uchitoimba uchitamba so pfungwa dzako hadzisi kufunga Calvary dziri kufunga mazama uri kuona kuti aya ndikaabata aya hauchatenda Mwari nenyasha dzaakapa vanhu ukutonakirwa watopindwa neupombwe pamberi pavo machesa anouyawo negitare rake uridza shedhiya muchechi yeJesu akarohwa zvake nembanje miromo yakasviba kuti ndo hadzina macheso pandakaenda kwamagaya ndakambotanga ndichirohwa nehana asi ndakati ndaridza one song ndakabva ndanzwa network yakabva yabata chibva yati gedye network mweya wamacheso wakabva wati gedye newamagaya kuna amai vako vachiti hihihi vachitamba song yatoki muchechi yaJesu akafira vanhu paKalvari akapfeka gijira reblack remudzimu achiimba hihihi kana jala vachichi bababababababa chimagaya gaya muchechi yaJesu nyika yapinda muchechi hauchazivikanwa kuti vaJesu ndevapi vasatani ndevapi
manje kwamagaya kunetseka kuma 6 vanenge vari kusaidi kuno kwamagaya kuma 9 vanenge vari kusaidi kubhawa vanongochinja wristband yotarisa mukati votanga kutora bosi chechi yacho iri pabhawa saka hazvinetse genga ranga riri kuchechi masikati richibuda madhimoni torera rakabata maiguma nderu kungokurosa rodhi so matombhawa mukakurosa so maamuchechi problem day tanamata wani masikati maroma anosiya atoreserva mapines ndisire 3 deep misa inopera manje zvekuti musi wesande maroma anospenda more time mubhawa than muchechi vakagara pakati pevakenani vakapedzisira vakushumira vamwari vemukenani. Haleluya. Ndiri kunzvikaonekani? Yes. Guva rapasta rinonyorwa kunzi rest in peace makambozoona kupi iro shoko richiti vakafa havana mugove zvachose pazvese zvinoitwa pakati pevapenyu. Wamuri kuti rest in peace ndiani? Israeri akanga audzwa kunzi anotaura nevakafa ngaadhakwe namabwe. But pastor anofa mukadzi wake agototi shamwari yangu famba zvako nerugare. Zvinhu zvaifanira kuitwa nevanhu vasingatende vaKenani ndo zvaakuitwa naIsraeri. Kana munhu afa haachataurwa naye. NdakwaIsraeri vanotaura nevakafa vanonzi manecromancer. Speaking to the dead is an act of divination. Rest in peace paguva remunhu waMwari. Saka vachitaura kuna amai Maria vachiti tireverere Maria akachererwa kare kare vada kurevererwa naye. Watinoziva akamuka kuvakafa ndi Jesu. Maria wamuri kuda kurevererwa naye aripi? Haleluya, haleluya. Amen. Israeli yakanga yakagara pakati pevaKenani yakapedzera yakunamata vamwari vaKenani. Chechi ya Jesu inoita Christmas kana Easter. Kwakutoona Kristu akapfeka sutu yered anzi ndiri kuita Valentine's Day. Komunoita seiko nai vaIsraeri havasi vaIsraeri. VaIsraeri havaita zveValentine's Day. Handisina kuspenda nguva ndichitsanangura Christmas, Easter kana Valentine. Asi ndiri kunzwa mumweya wangu kuti mumwe haana idea. Saka ndichashandisa maminitsi angaite 5 kutsanangura zvinhu zviri zvitatu kuti munzwisise kuti zvakabva kupi. Ndichatanga neChristmas. Christmas inoitwa musi wa25 December. 25 December haisiriyo date yakazvarwa Jesu. Jesu akazvarwa mazuva akazvarwa akanga asiri mazuva eChristmas. December kuMiddle East vanenge vari muwinter. Jesu akazvarwa nguva inoberekwa makwai haaberekwa muna December. Jesus was born between May and September. Nobody knows the actual month. To mwedzi inozvarwa Jesu kusvika pana May kusvika pana September. Ndikudzikanwa. Asi ndiani akazvarwa musi wa25 December 52:31 dzaJeremiah. Tinoda kuona kuti akazvarwa musi wa25 December ndiani? Yes. Zvino negore ra30 gore rechi37 rekutapwa kwaJoakimu mambo waJudha. Rokutapwa kwaJoakimu mambo waJudha. Ibvu Merodhaki akanga achitanga kubata ushe. Nomwedzi we12. Mwedzi we12 ndeupi? Ngatitaurika ipi. Mwedzi we12 ndeupi? Zuva ripi? Nezuva ra25 romwedzi. Izuva ripi iro? 25 December chii chakaitika? Ivhu Merodhaki mambo weBhabhironi negore rokutanga kwake kubata ushe. Achitanga kubata ushe paBhabhironi ari muzukuru waNebhukadhineza. Akakudza musoro waJoakimu mambo waJudha. Akapromota Joakimu mambo waJudha. Akamubvisa mutirongo. Chii chakanga chichiitika? Nekuti musi wa25 December ndo musi wakazvarwa Tamuzi, mwana waNimrod, mwana waKishi, mwana waHamu, mwana waNoa, mwana waLameki, mwana wa Metusela, mwana waEnoki, mwana waJared, mwana wa Jared akaberekwa nani? Aiwa, Jared haana kuberekwa, akaberekwa
because Adam akabereka Seti, Seti akabereka Enos, Enos akabereka Canaan, Canaan akabereka Mahalalel, baba vaJared vanonzi Mahalalel. Saka Nimrod ndiye founder weBabylon, the mother of harlots. Rinotaurwa kuRevelation 17 kunonamatwa zvifananidzo zvese. Nimrod akarora amai vake Semiramis mushure mekunge baba vake Kushi vafa, ndokubva establisha Babylon, achitonzwa kanga ari muvengi waMwari Nimrod. Ndikudzikira vadikani, ndiye akaintroduce Baalism, kunamatwa kwaBaal the sun god. Iye achibva azofa Nimrod, zvikanzi aenda kunoita one with the sun god. Saka pavanga vakunamata sun god vanga vakunamata Nimrod. But Nimrod akasara achiti baba vake Kushi vafa, akazvara mwana anonzi Tammuz naamai vake. Akarora amai vake akaita mwana naamai vake anonzi Tammuz. Ndiye akazvarwa musi wa 25 December. Tammuz ndiye anopembererwa zuva rake rekuzvarwa muna December. Saka uchiona panoitwa Christmas tree nekuti anotendwa kuti Tammuz akazvarwa pasi pemuti. Saka Christmas tree inopemberera birthplace yaTammuz. Hazvina Jesu mukati zveChristmas. Kuti Christmas mazwi maviri akabatanidzwa. Mazuva 300 AD kwakasimuka chimwe chigevenga chakanga chiri emperor weRome chainzi Constantine, chakaita take over from Emperor Nero na Emperor Titus, the most cruel and ruthless emperors ever to run Rome. Vakaita spearhead the massacre of more than 5 million believers of Jesus Christ in their days. Tirikunzvika. Saka Constantine aida kutonga nyika yeRome, but yakanga ida kuparadzana, ida kuva fragmented because of tribalism yanga iri based on zvimwari zvaIsrael, zvimwari zvaRoma. Saka shoko rinoti iro ukaverenga mumabhuku Constantine akada kuita amalgamation of Roman religions, ndokubva agadzira inonzi Christianized paganism. Pamuri kuona zvifananidzo zvaamai Maria mumachechi eRoma vakabata mwana, ukapinda muVatican hasi amai Maria mukadzi uyo ndiIsis akabata Horus. KuBabylon anonzi Tammuz, kuRoma anonzi Horus, the son of the sun god. Ndiye anoitirwa mutambo paChristmas. Izwi kuti masi ndo rinonzi misa nechishona rakatorwa navaRoma kuEgypt kunonamatwa the sun god, but anenge achinzi Ra. Akagadzirwa chikoini changa chine buri pakati, so chaiswa tambo muhuro chine engravement yezuva. Zvanga zvakaita 50 cents yedu yekudhara yecoin yanga ine zuva, yanga itori paganism yatanga tichiita iyo iya. Saka chikoini ichocho vese vaitenda to the sun god vaifanira kunge vainacho muhuro, chiri chimucherechedzo chekuti ndiri mutendi waBaal the sun god. Chikoini ichocho ndo chinonzi masi. Saka pari kunzi Christmas hasi Kristu ari kurehwa imisa yaTammuz naBaal the sun god. Handei paEaster. Easter izwi rechiBabylon rakaitwa English rakagadzirwa rikachinjwa from Ishtar to Easter, ISHTHAR. Ishtar ndiani? NdiSemiramis mai vaTammuz, the moon goddess. Saka vanoti ivo ini ndakadonedzwa muEuphrates river muzai, handina kuzvarwa, ndakabuda muzai rakadonedzwa muEuphrates river naIshtar the moon goddess. Saka uchiona paEaster panoitwa maEaster eggs. Mazai iwayo anopembera kubuda kweThe moon goddess Semiramis from the egg that was dropped in the Euphrates river by the moon goddess. Sei Easter ichichinja gore negore, kuti yamboitwa muna March yaitwa muna April, yaitwa muna March yaitwa muna April. Chikonzero ndechekuti vanopemberera kuzvarwa kwaSemiramis the moon goddess. Saka vanoita pavanenge vaine inonzi the full lunar equinox, panenge pakabuda mwedzi uyo uri full kekutanga kuMiddle East kwa kutanga kwegore. Saka mwedzi ukabuda uri full muna March ndipo vanoita Easter ipa. Ndavana kwaiti kana mwedzi wakanyatsobuda, Mwari wedu, Mwari kadzi wedu wemwedzi anenge achinyatsofara. Valentine yakagadzirwa inonzi Lupercalia festival yaitwa musi wa 15 February. What was the Lupercalia festival? Kwakuine zvimwari zvainzi Remus naRemus zvakanga zvichipembererwa. Chimwe changa chiri god of purity, chimwe changa chiri god of fertility.
Saka zvavaita maprista eLupercalia Festival anonzi Lupasi aenda mukave nembwa nembudzi vonouraya imbwa for the forgiveness of their sins, mbudzi for productivity kuti vabereke vana vakawanda. Musi iwoyo vanasikana vemuRome vanenge vachifamba mazama ari pachena vakakavha kuzasi vodhedha ganda rembudzi nerembwa vogadzira tushamu tunyoro vanenge vari vakomana vasina kuroora vopota vachitamba mumastreets sezvakauya zvichiitwa nemabrazilians vakapfeka makondomu munomu last year. Zvimwe zvinyangadzo izvozvo zvatakatendera kuti zviitwe munyika medu zvakaitwa muno munhu vakashaya pekupinda ngatichanei nazvo. Right, saka vanenge vachirova vasikana vagently nevachiri nezvitambo zviya zveganda rembwa nerembudzi. Saka vakomana vemuRome vaizoti kana waonenge watamba naye ukamufarira waitobva paLupercalia Festival watoroora. Nemazuva aimurume anonzi iye Emperor Claudius II akanga achida kutonga Rome, but Rome yakanga ine vavengi vakawanda, saka aida kufortifya army yake ndokubva abhanda vanakomana vese kuroora kusvikira vaita 40 years voretire muRoman army. Kwakabva kwaita maprista 2 ezviLupercalia izvi akaita defy order yaClaudius II, akarodza mamwe masoja in secret achidefy order yaClaudius II. Ndobva vabatwa vakavharirwa vakomana vaviri, mumwe anonzi Valentine mumwe wacho anonzi Valentinus. Musi wavaifanirwa kuurayiwa kuti havakagurwa musoro. Mumwe wacho wakadanana nemusikana akanga ari mukunda one of the prison officers. Saka musi waakafa manheru acho akanyora tsamba yerudo kumusikana wake kuzasi ndokubva kwaabva anyora kuti yo Valentine. Ndopakagadzirwa Valentine's Day, yakagadzirwa on the basis of Valentine who was martyred by Claudius II because he had defied his order nekurodza masoja against his order. Saka yakazonzi naConstantine haichaitwa musi wa15 February taakuiti Saint Valentine's Day yakuitwa musi wa14 February. Saka according to the Roman pagan programs, Valentine anga ari a saint kunyange zvazvo anga asinganamati, anga achitori mupurisita wezvimwari zveproductivity and purity zvaiitwa paLupercalia Festival. Hapana shamwari vadikani, mazvinzwawo zvandataura. Christmas, Easter neValentine's Day zvinyangadzo zveRoman Catholic Church. Ndiye muvambi nemukwanisi wekudzungaira kwedu munyika muno. Zvandiri kutaura hazvidi bhaibheri, zvinoda kuti ungoverenga bedzi zvinyorwa kana painternet unozviwana. Haisi sacred information yandakupai. Hapana singazvizive kuvanhu vanoda zvavo kutsvaga zvinhu. Hapana shamwari, hapana shamwari, hapana shamwari. Nemadays chaiwo atinawo ari dedicated kuzvimwari izvozvo. Monday is a day dedicated for the moon goddess, moon day ndozvazvinoreva. Sunday is a day for the sun god, sun day. Saturday is a day dedicated to Saturn, the planet god. Friday is a day dedicated to Frigga, the productivity of fertility god. Ese mazuva atinawo esvondo are dedicated to the pagan gods. January is dedicated to January, February is dedicated to February, March is a month dedicated to Mars, the planet god. Kunze kwa September, October, November, December akagadzirwa nemaLatin words September, October, November na December, which are actually numbers of shapes of masides anenge ine shape like a decagon is shape in 10 sides. Ndio yakagadzira December. Other than these 4 months, every other month is dedicated to pagan gods of the Roman people. That's why it in the Roman calendar. Hapana shamwari baba. Hallelujah. Amen. Tifurire mberi nemagwaro edu tione kuti inyaya dzei dzatiri kuita. Saka hatigone kupemberera kuzvarwa kwaJesu nekuti Jesus is God. Saka hakuna vanhu vangaite birthday party yaMwari wavo. Mwari haangaitirwe birthday party nevanhu. Makuziva birthday raMwari. Iye achinzi anobva kusingaperi achienda kusingaperi. Birthday raJesu Kristu. Dai aida kuitirwa birthday angadai akaitirwa naana Peter vaiswera naye. Dai takazviverengawo
kuti Peter Jesu achisvitsa 32 vakamita surprise, vakabva vamitira pati. Nana Paulo vakaparidza for 70 years zvakarekodwa muchechi yaJesu magwaro ake. Hatina record yekuti kune vakapemberera kuzvarwa kwake panyama, nekuti Jesu haazvarwe, ndiye anotosika vanozvarwa. Chakaberekwa naMaria itebhenekari yaaigara, iye haaberekwe nemunhu ndiMwari. Ndosaka Maria akatotakura pamuviri, akabatwa naMweya Mutsvene, akaprofita, zvikanzi my Lord, my Savior, ari mudumbu, akamuti muponesi wangu. Hakuna munhu anobereka muponesi wake. Jesu akasiyira chechi one ordinance yaakati itai izvi muchindirangarira nguva dzose. Inonzi the ordinance of the communion of the Lord's Supper. Tinomedura chingwa, todira mukombe nguva dzose tichirangarira kufira vanhu kwaakaita paCalvary. Nothing more, nothing less. Zvino ndakanzwa vamwe vachitoti toda kurova guva raJesu. Unogorova gore munhu akamuka sei kuenda muchita madhadhaendi wenyu. Akomana, munhu akadaro nemukadzi mufunge, vanhu vane zvivindi nekutaurira. Hai, unogara nemunhu akabhuroka brain kudaro so. Kwakutotakura mimba yemunhu akadaro. Ada kurova guva raJesu. Adzabatemba aika. Munhu akadaro hafaniri kuroora. Afanira kungowayiwaya ari ega. Chigunduru. Verse 6, Judges chapter 3. Ngatisimukei vakagara ndakutopedza. Yes. Ivo vakawana vakunda vavo kuti vave vakadzi vavo. Vakavanda vakunda, saka varume vaIsraeri vakaroora vakunda vevaKenani. Yes. Vakapa vanakomana vavo vakunda vavo. Vakapa vanakomana vavo vakunda vavo. Vakashumira vamwari vavo. Vakashumira vamwari vavo. Yes. Zvino vana vaIsraeri vakaita zvakaipa pamberi paIshe. Vana vaIsraeri vakaita chii? Pamberi pani? Vakaenda kuChristmas, vakaita Easter, vakapfeka masutu matsvuku ekupemberera Valentine. Akanga ari chigevenga chemuRome, aishumira vamwari vakavezwa namaoko avanhu. Kwakutoisa hanzi grocery ramufundisi reChristmas. Saka mumwe akazonditi, saka torega here kuendesera vabereki vedu chikafu paChristmas. Tikati asi havadye kubva muna January. Kanza vanenge vachidya kazvavo, but kana gore rakupera tichida kunyatsovarongedzera. Ndikati saka munodi kungovarongedzera musi wa 1 December kuti akupai grocery rekupera kwegore. Why should there be a pagan program yakapendwa nebhurasho raKristu kuti zviite kunge zvine chekuita naKristu, kuti mai vako vadye iwewe, mai vako vapfekewo zvakanaka? Kana uda kutengera vana vako hembe, vanomirirei kuti December akwane kuti vapfeke hembe dzakanaka? Kokungoenda navo mushopu imo muno muna Mei muno wovatengera vochena. Maybe tisati taverenga nyaya iyi unogona kuti imi muri kuzvitaurire mazuva ane basa rei. Hande kubhuku yavaGalatia tione Pauro achirambidza vanhu kuita zvemazuva. Haleluya, haleluya. Ndiri kunzwika here vadikani? Ndira kuti unyatsobata mashoko aMwari kuti shoko rinoti kudii pamusoro pezvinhu izvi. VaGalatia chapter 4 verse 8 ndopatira kutangira. Asi nenguva iyo zvamakanga musingazivi Mwari, imi vaHedheni muri pano imi, pane nguva yamakanga musingazive Mwari imi. mai vavaranda vavamwari vasati vari vezvokwadi. Mainamata chero chamawana muchitoita zveKrisimasi zvatachitaura izvi. Makanga musingazive Mwari mazuva iwayo. Asi zvino zvamunoziva Mwari, Iye zvino izvi waakuziva Mwari kaiwo. Takuparidzira Kristu panapa waakuziva Mwari. zvikuru zvamunozikanwa naMwari. Kunyanyisisa kuti maakuzikanwa naMwari kupfuura kuziva Mwari kwamunoita imimi. Mwari anonyanya kukuzivai kupfuura kumuziva kwamunomuita. Yes. Modzokerazve seiko kune zvokuamba zvisina simba, Maakudzokera seiko kuzvinhu zvekutanga zvisina simba? zvourombo muchida zvekutanga kuva varanda vazvo. Maakuita zvinhu zveuranda muchida kuita varanda vezvivi izvi zvamakanga muchimboita musati maakuziva Mwari. Munochengeta misi nemwedzi nenguva namakore. Yes.
ndinotya pamusoro penyu ndakutya manje nekuda kwenyimi kuti zvimwe ndakabate basa kwamuri pasina. zvimwe pandakakuparidzirai shoko randakakuparidzirai hapana zvarakakubatsirai. dana nhasi muchiri kuchengeta mazuva nemisi nemakore. tiri mumwedzi wei? mwedzi mutete. ndofunga pachaitika jena guru zvazvizvo maakutaura futi papfuura njiva panapa. ndofunga tichafara nhasi aika maakuuka seiko ndakakuparidzirai shoko raMwari. munofadzwa nekupfuura kwenjiva mbiri kuti zvidiko. iro shoko richiti mufaro washe wedu ndiro simba redu. You must rejoice in Jesus, not in two doves that are flying by. And the two for happy come around again. Handina kubata basa pasine. Izvi zvinjishumira ndikutsvaga vashoma zvavo vanochengetesa shoko raMwari. Vanoti isu hatisi kuzoenda kunochengeta misi kana kuchengeta mazuva kana kuchengeta makore. Pauro akanga achitozvionawo kuti vanhu ndozvavakuita vatanga futi. Ukaenda pana 4th apa musi wa 24 chinenge chiri chibata-bata kuenda kubirthday raTamuzi. Vamwe vanotobheuka vazadza bhazi rinopedzera rati vanhu vanga vachifanira kuita 75 but mawandis chipinda muri 100 apa rinoda kuenda nekuboterekwa kuya kutu vanhu vafa. Hanzi Satani ari kutora ropa pamazuva eKrisimasi. Ngatinamatire Krismasi iite Krismasi yakanaka. Mwari komborera birthday raTamuzi. Aika. Handina kubata basa pasina here pakati penyu. Chii chakaitika paJudges chapter 3 verse 6. Ivo vakawana vakunda vavo, vakaroora vakunda vavo kuti vave vakadzi vavo, vakapa vanakomana vavo vakunda vavo, vakashumira vamwari vavo, vakanamata vamwari venyika dzavahedheni. Uchiita Krismasi uri kutonamata Bhaari. Uchiita Easter uri kutonamata the moon goddess. Uchiita Valentine uri kunamata the Lupercalia gods. Asi unonge uchiti ndatadzei ina handizvizive zvese izvozvo. Isu kunotakangozvipiwa isu namaroma. Iye zvekubvunza vanhu vese vari panapa ndisati ndataura hapana anombozviziva Krismasi yakatangwa nani, yakatangwa sei. Mubhaibheri haimo sei Krismasi. Easter yakaitwa naHerodhi paActs chapter 12 verse 4. Anapita vari kumutambo wechikwa chisina mbiriso. Herodhi ndiye akati ini ndiri paEaster, kana Easter yangu yapera ndichauraya Peter. Zvekuti Peter aida kutorewa naHerodhi after Easter. Herodhi anga ari muRoma, saka zveEaster anga abva nazvo kuRoma. Easter yaitoitwa Jesu asati aroverwa, asati ambozvarwa. Easter yanga iriko, haina kutanga manje Jesu aroverwa. Yaitoveko kuancient Rome, yanga iriko. Ana Caesar Augustus vaita Easter Jesu asati azvarwa. Yes. Andi zvino vaIsraeri vakaita zvakaipa pamberi paIshe, vakakanganwa Ishe Mwari wavo. Chii chakazoitika naIsraeri? Vakashumira Bhaari namatanda okunamata nawo. Vakakanganwa Mwari, vakatanga kunamata Bhaari nematanda. Maaziva matanda acho? Muchinjikwa uri muhuro ndio matanda akunamatwa navanhu. Ingotarisa pasaidi pako muhuro make kuti hauna udanda here rauinaro. Yes. Saka kutsamwa kwaIshe kwakamukira vaIsraeri. Ndobva Mwari ati ndadhiniwa, ndagumbuka. Israeri haina kuteerera mirayiro yangu. Akaita sei? Akavatengesa muruoko rwaChushani Rishataimi. Akavatengesa. Ukaitarisa inoita sekuti Chushani ane prize yaakabhadhara. Izvo kutengesa kukurehwa kwakafanana kwakaitwa Jesu naJudhasi, kwekutaurirwa kuti ari papo handidi kuratidza pavari. Zvoreva kuti Chushani Rishataimi aivatsvaga kubva kudhara, akazonyatsomusimbisa kuti ndaunovabopa ndiMwari. Chushani Rishataimi anga ari mambo upi? Mambo weMesopotamia. Anga ari mambo weMesopotamia. Ranga iri rimwe ziJudha raitotemesa vanhu musoro muMesopotamia, richibota bata vanhu richivabopa. Anga akashata Chushani Rishataimi sezvanga zvakaita Nebhukadhineza. Zvimwe zvaaita ndikada kuzvitaura hazvitaurike.
Daita akabata mambo anenge avhiringwa naye aimusunga nemaprivate parts ake obobhabhiza otanga kurova bhiza uye achidhonzwa netambo iyoyo. Anga akaipa Shushani Rishataimi. Saka maona Bhaibheri ichiti akatengesa Mwari vaIsraeri kuna Shushani. Ibotso rakagara itika. Ukazvifunga mishe unotanga kutsidziwa kuti ai anga asiri right. Saka chimhanya wakasungwa so bhiza richimhanya. Saka vanhu vaizongodonha vobva vatoti tasa nekuti haurarame ukanga wasungwa musungirwo ivoyo. Ipapapo pane imwe nyaya zvakare maprivate parts anotsanangura reproduction inofanira kuitwa muchechi yaJesu. Asi kana uchinge waShushani une maitiro aunenge waakuita asiriwo. Ari kubata imese okuita varanda vake, asi mambo wenyu aimugadzirisa muchiona. Akasungwa netambo, bhiza richicharika, aizongoonekwa akati yatya, adambuka nyama dzake, ofa hake. Saka anga asiri mambo wekuti munonetsana naye. Bati Mwari agumbukira Israeri nekuti yashumira vamwe vaMwari, akabva ati handisi kutora an ordinary man kuti akuitai varanda, ndakuno kutengesai kuna Shushani Rishataimi. Nezita bedzi nongoona kuti panga paine basa. Ngatikoti Shushani Rishataimi. Vamwari kuti shata. Havasi kukwanisa kuriburitsa. Chii chakaitika? Vana vaIsraeri vakashumira Shushani Rishataimi makore masere. Makore manganaya? 8 years. Vari varanda vaShushani Rishataimi. Achivava mwana wevanhu. Yes. Zvino vana vaIsraeri vakati vachichema kuna She. Ndokubva vazochema kuna Ishe. Ishe akamutsira vana vaIsraeri muponesi. Ishe akamutsira Israeri ani? Ishe akauya here? Akavapa chii? Delivera. Akavapa savior. Vachema kuna Mwari, Ishe akati inoda delivera. Uri kuona here kuti kupinda mumaoko maShushani munopinda mega. Asi kana maakubuda hamugone kubuda mega. Maakutoda kupiwa muponesi naIshe Mwari. Chii chakaitika? Akanga achinzi Othniel. Wakavaponesa iye Othniel mwanakomana waKenazi munin'ina waKalebi. Mwanakomana waKenazi munun'una waKalebi. Akanga achinzi Othniel. Anga ari munin'ina waKalebi, anga ari mwana waKenazi. Tinozviziva tese handiti? Kuti Kalebi aibva kurudzi rwaJudha handiti? Yes. Mweya waShe wakauya pamusoro pake. Mweya waShe wakauya pamusoro pani? Aha. Imbomirai makadaro. Pane scripture yandinofanira kuti ndiverenge. Inofanira kuti itibatsire kuti tione kuti zvirikuda kunzi zviitike naMwari uyu arikuda kuti aburitse Israeri mumaoko aShushani Rishataimi. Haleluya. Amen. Ndiri kunzwika here vadikani? Nekuti vanhu vari kuita dambudziko. Handei paNumbers chapter 13. Numbers chapter 13 ndida kuti ndidefine Caleb kuti tigonyatsodzwisisa kuti zvii zvoda kuitika, nekuti Othniel anga ari munin'ina waCaleb mwanakomana waKenazi akanga ari munin'ina waCaleb. Saka handei tione and the Lord spake, verse 1, unto Moses, saying, send thou men that they may search the land of Canaan, Numbers 13, which I give unto the children of Israel. For of every tribe of their fathers shall you send a man, everyone a ruler among them. Anditika,
verse 16, these are the names of the men which Moses sent to spy out the land. And Moses called Joshua the son Oshia the son of Nun, Jehoshua. Hallelujah. Saka Joshua akatumwa zvakare, asi wakanga ari werudzi, wanga ari mwana waNun, Joshua. But dakuti tione panapa Caleb pa verse 6, of the tribe of Judah, Caleb the son of Jephunneh. Saka it's very important because Mwari haana kumboita chinhu ne mistake, akanga achida kudrive gospel remwanakomana wake at every given point in any story. Saka vakomana vakanga vari 12 vakatumwa kunospaya Jericho neCanaan. Pakaiswa Oshia watiri kuti Joshua, zita roti Joshua akapuwa naMoses, asi ainzi Oshia ari mwana waNun. But wandiri kuda Caleb nekuti Joshua, hallelujah, unoona kuti akanga ari mwana waJephunneh, asi uyu Caleb uyu wakanga ari mwana wa Judah, aibva kumba. Caleb aibva kurudzi rwaJudha. Saka tazoenda kuna Othniel, hallelujah, amen. Tazoenda kuna Othniel, tikanoona kuti Othniel akazosimudzwawo naMwari kuti adelive Israel kubva kuna Shushan-Rishatayim. But obva anza anga ari mwana wa Kenaz, hallelujah. Saka Kenaz ndiani? Kenaz ndi Caleb's young brother. Caleb ndiwe imba ya Judah. Saka kana baba va Othniel vari munin'ina wa Caleb, zvinoreva kuti Othniel anobvawo futi kuimba yani ya Judah. Ende tinozviziva kuti Ishe wedu Jesu Kristu akabva kuimba ya Judah panyama, hallelujah. Saka zvinoreva pachena kuti Othniel anoparidzani Kristu. Ndiye ari kunzi imi matambudzwa naShushan-Rishatayim, handigone kukubatsirai ndikasakumutsirai muponesi. Ndakuchikupai Othniel mwana wa Kenaz munin'ina wa Caleb, iye ndiye achakubatsirai. Akaita sei Othniel? Zvino vana vaIsraeri vakati vachichema kuna Ishe. Exactly. Vagona kutangira ipapo vakachema kuna Ishe vakaita sei? Ishe akamutsira vana vaIsraeri muponesi. Wakavaponesa iye Othniel mwanakomana wa Kenaz munun'una wa Caleb. Mweya waIshe akauya pamusoro pake. Number 1, mweya waShe wakauya pamusoro pa Othniel. Hapana deliverance inoitika kana musina kuwana deliver. Uye deliver haana zvaanoita kana mweya waMwari usina kuuya pamusoro pake. Saka Jesu akauya achizviziva, ndosaka musi waakatanga kuparidza mutemberi akavhurisa Isaiah 61, mweya waShe uri pamusoro pangu, achida kurangaridza Israeri. Munarangarira mazuva makanga muri pasi paShushan-Rishatayim, Mwari akakupai Othniel, asi mweya waShe wakauya pamusoro pake kuti akudhilivhei. Saka tiri kuona kuti Othniel is a type of Christ. Pfuurira imberi. Mweya waIshe akauya pamusoro pake akatonga vaIsraeri, akaita judge wa Israeli, akandorwa, akabva aenda kunorwa. Ishe akaisa Shushan-Rishatayim mambo weMesopotamia muruoko rwake. Saka Shushan-Rishatayim akapinda muruoko rwaIsraeri here. Hamumugone Shushan-Rishatayim. Kana achitokundwa anotopinda mumaoko maMesaya wenyu. Imi mukambata munosara mazvituna. Saka Mwari akaisa Shushan-Rishatayim mumaoko aOthniel. Yes. Ruoko rwake rukakunda Shushan-Rishatayim. Ruoko rwaOthniel rukakunda Shushan-Rishatayim. Ipapo nyika yakazorora makore ana 40. Yes. Othniel mwanakomana wa Kenaz akafa. Hatidi mazvona. Nyika yakazorora 40 years. 40 years yakazorora nyika.
i40 years dairarama naOthniel. Izvo zvidaitine nguva taenda futi kumberi waiona kuti pakafa futi Othniel pakatanga futi imwe nyaya yakatozosimuka anonzi Eglon mambo weMoab akavabopa futi ndavakanga varasika vakanga vapesana nadhilivhara wavo. Hallelujah. Amen. Right, vadikana handisisina nguva asi ndina kuti ndikurangaridzei zvinhu zvitatu zvakakosha tichigadzira tichipedzisa semoni yedu yanhasi. Nekuti tanga tichitaura kuti kupinda kwavo muKenani kupinda kwavo muNew Testament but vaita problem yekugara pakati pevatorwa vasina hanya naMwari kusvikira vavhiringidzwa navo vakarasa Mwari vakataka kunamata zvifananidzo. Mwari achida kuvaponesa haana kungotanga nekuvaponesa akatanga avaisa mumaoko maChushan-Rishathaim anga akashata anga ari a wicked king mambo weMesopotamia. Ndokubva Mwari ati kana madai mucharangwa naye kusvikira zvanaka. Saka shoko rinoti vakachema. Obviously kana vanhu vachichema havasi kufara, they are aggrieved. Handitika vari vanhu vari kutambudzika. Ndokubva Mwari anzwa kuchema kwavo akati taakuplaya futi drama resalvation raakudzokorodzwa. Ndokubva kwasimudzwa savior akanga achinzi ndiwo imba yaJudha nekuti Jesu waifanira kuzomuka kuimba yaJudha kuti aponese vanhu. Ndokubva mweya waMwari wauya pamusoro pake ndokubva arwa akatonga Israeri. Handitika haleluya. Asi tinoona kuti Chushan-Rishathaim akanga avatonga for 8 years achivatambudza for 8 years. Mwari ariko ruri rudzi rwaMwari wekumusoro kudenga asi ruri kutambudzwa naChushan-Rishathaim. Mwari achitozviziva mukada kunamata kwaari anenge achitoti ndozviziva ndini ndakatokukwenyerai kwaari. Tobva Mwari aita kunge ndiMwari akaipa mwoyo anoti kana atega kuteererwa nevanhu vake anovaisa mumaoko memuvengi. Mubvunzo wandinawo mumwe chete ndewekuti Chushan-Rishathaim muvengi wani, waMwari here kana waIsraeri? Simudzai maoko ndikuda ansa pana. Chushan-Rishathaim muvengi wani? Yes baba. Kosei musina kuti waMwari? Hanzi Mwari wacho ndiye aitoshtumba iyeyo. Ndiye mumwe bana pakati panzi. Chushan-Rishathaim muvengi wani? Yes baba. waIsraeri. Sei musina kuti muvengi waMwari? Mwari aitomushandisa. Saka anga ari chii chaMwari? Anga atori muranda waMwari. Anga ari mushandi waMwari. Nekuipa kwese kwaakaita kuChushi muranda waMwari. Saka mamuziva kuChushi kuti ndiani? Ndiani Chushani? Ndi Satani. Uberera Jesu maoko. Mazvoonaka kuti hakuna zvinoitwa naSatani asina kupiwa bvumo naMwari. Asi kana apedza zvake Mwari achamudestroya sekudestroya kwakazoitwa Chushan-Rishathaim naOthniel akanga atumwa naMwari. Israeri ikatadza kumuteerera Mwari, Mwari anotuma Chushan-Rishathaim haatume Othniel. Asi kana Othniel aakupesanawo Israeri yazowirira naMwari, Mwari anotuma Othniel kuuraya Chushan-Rishathaim. Saka Chushan-Rishathaim naOthniel vese ndevaMwari vanotumwa. Chushan anotumwa kutambudza Israeri, Othniel anotumwa kuuraya Chushan-Rishathaim. Vese vanotumwa at different intervals naMwari. Saka Mwari akaisa Chushan muruoko rwaOthniel. Uri kuona pane nyaya yacho. Saka 1:18 yaRevelation inonzi naJesu, tarira ndakanga ndakafa ndamuka ndine kii dzerufu neHadesi. Ukaona pachinzi ndine kii dzerufu pane chinenge chichirehwa ipapo chinonzi rufu. Nekuti rufu munhu anonzi rufu. For the wages of sin is death. Saka rufu munhu. Hallelujah. Amen. Ndiri kunzwika nditi? Rufu chii? Rufu munhu. Saka unofanira kuti unzwisise kuti Satani ari muruoko rwaKristu sekupinzwa kwakaitwa Chushan-Rishathaim muruoko rwaOthniel. Zvekuti kana mukanga manetsana naKristu hauchagona kukunda Satani. Nekuti iwe wega Satani haumugone.
ndokusaka Jesu akatumwa naMwari sadelivhera wedu akanokunda chiri paKalvari ndokubva akunda rufu achibva amuka. Saka kana usingade rufu aurwe nerufu unoenda kusaidira Othniel. Akanzi akunda Shushani Rishathaimi akabva atonga Judha yacho akatonga Israeri yacho kwamakore 40 zvichireva kuti security yaIsraeri muruoko rwaShushani iri pakunge Othniel achitonga. Kana mukati Othniel hatidi kuti utitonge marilisa futi Shushani kuti akubopei. Saka nyaya inonetsa nekuti vanhu vari kuda kurwa naSatani. Vanhu vari kuitwa anonzi hanzi kuprayer 3 AM. It is a warfare prayer yekurwa naSatani. Sekunge Satani is a nocturnal animal sezvakaita zizi. Satani kana akuda kurova vanhu haana nidhe kumirira kuti kudoke nekuti iye ndiye rima racho. Kana atouya rima ratouya. Munorohwa nezvidhoma kwakachena masikati machena muchifurirwa kunzi endai kupureya pakati peusiku kunge Satani anenge akarara masikati sezvinoitwa nemanocturnal animals otanga kufamba usiku. Hamusina kunzwa vanhu vakarohwa nezvivanda masikati vakagara pacheya. Hamuna kuwanzwa vanhu vakarohwa nemheni masikati machena. Makaudzwa nani kuti Satani anongoparita manheru. Mukutraya kuda kurwa naShushani Rishathaimi izvo hamugone kurwa naye. Endai munotongwa naOthniel ndiye akaiswa Shushani mumaoko make. As long as muri mumaoko maOthniel Shushani haana chaanokuitai. Anorwa naShushani ndiOthniel kwete imimi. Kanganipo wakaita fire varoi vakafa vakapera. Inga vanhu tiri kuita madzikirirana nhasi. Fire yamuri kuitiswa iyi ifire ipigo. Fire kuna Shushani anouya futi akakudharavazai. Dai muri vamwe matsvaga kutongwa naOthniel. Saka Kristu anofanira kubata ushe muupenyu hwako. Saka shoko rinoti kana uchitenda nemwoyo wake wese kuti Jesu ndishe uye kuti Mwari wakamumutsa kuvakafa uchaponeswa. Jesus must reign in your life. How does he reign? He reigns by giving you the word. Iwe uchiteerera shoko rake. Kana wateerera shoko raKristu atotonga muupenyu hwako. Hazvibatsire kuti uimbe kuti ndimi Ishe wenyika ino tonga imba iri. Iye achiti kona muchibvisa chegumi muri kuti Kristu akafa pasina moti isu tichabvisa bedzi tichida kuti timuedze tione kuti hativhurere maropafadzo hatichashaya pekuaisa. Muri kuramba kutongwa naOthniel muchakauriswa naShushani Rishathaimi. Izvi zvekutanga kutarisana naye kuti Shushani tinokutumira mheni by fire by thunder. Iye haamboti by fire kana da kutounza moto anotokupisa iwewe. Ndiwo ndozoona kuti tingatopiswa panapa. Iwe wako moto uri pamuromo bedzi fire fire. Zvafanira kuenda kuhondo usina pfuti wotanga kuti nemuromo wako pum unopfurwa ukafa. Tida kunzwa pfuti yacho ichirira kwete kuti nemuromo wako pum urita pfuti kana uinayo ipfure. Haleluya. Saka Mwari kana akaona kuti maramba kuteerera shoko rake anorilisa Shushani. Zvekuti pane zvinhu zviri kuitika munyika dzedu isu tiri Israeri yaMwari takaponeswa kudai pane maevents anoratidza kuti Shushani ari kuopareta. Ukaona Shushani achiwaya waya cheka nzira dzako mafambiro ako. Hauna kurasa here Mwari, hauna kukanganwa here murero waMwari, hauna kupesana here neshoko raMwari. Wodzokera kuna Mwari unoti ini ndichigara pakati pevaKenani asi ndakashayiswa simba ndikatevedzera vaMwari vavaKenani. Ndakudzoka kuti ndinotongwa nadelivhera wamakatitumira Othniel wedu ndiJesu Kristu. Ane mweya waMwari uri pamusoro pake wokuti ukagara mukati mako haukusiye uchienda kunonamata vaMwari vemuKenani, vaMwari vamaJebhusaiti navaHeti navaHivhi. Anokurayira kuti urambe uri panyasha dzaMwari uchiteera shoko rake. As long as you abide by the word of God
The devil cannot harm you. The devil cannot destroy you. The devil cannot haunt you. The devil cannot disturb you. The devil cannot traumatize you. As long as you abide by the word of God, the devil is just a toothless bulldog. So we ataifanira kuspenda more time. Chikudzidzisa kuti kune madhimoni akati, kune mweya wetsvina akati, kune njuzu dzakati, kune mamarine demons akati, kuti tisafiye mauri, kuti Satani saka kana akadai haita akomana, ngati toende kumurume uya atishandire. Kwete! We don't spend time describing Goliath. We talk about the covenant between Israel and God. Saka uchiona Goliath akadescribe makubiti David asati auya. Musi wakauya David akangoti ndeupiko muFilistia asina kudzingizwa. Akatanga kutaura zvakaitika pakati paIsraeri naMwari. Haana kubvunda makubiti aGoliath. Takatozoti Goliath adonha tikati imi murume aita ungano chikisa. Murume uigwara kawo. Mavhariro anga akaita muviri wake haasi mavhariro emunhu anorova. Igwara ita kuvhara muviri wese kudaro kusiya kaburi kamwe chete panapa. Igwara Goliath. Wandombo Goliath pu. David akatora banga raGoliath akagura musoro wake. Akati ndingazvinetse nekuverodza banga rekucheka zimutsipa rese. Rega iye muridzi wemutsipa arodze banga resaizi yake. Ini kungozoritora bedzi ndokugura musoro wake. Goliath haana kuzvibvunza kuti kupari kuti achagura musoro wangu mfana haana banga achagura nei. Izvo banga ranga riri muchiuno make Goliath rakagura musoro wake. Kwakupinda muguta akabata musoro waGoliath. Sezvakaita Kristu amuka kuvakafa ari munyama nenyama yake. Akati tandirai ndakunda chivi ndiri munyama. Israeri ngaaende kumusha kwake anozorora. Every time panonetsa Satani panosimudzwa deliverer. Panodiwa Kristu. Ndokusaka tichivava kuti musanyarare kuparidza Kristu. Nekuti chushanyiri shatai mukaisa makandiwa apa hamugone makandiwa. Anoda deliverer akapiwa mweya waMwari naMwari. Panoda kuti mumise Kristu aparidzwa akatitwasa. Ndiye ega anotyiwa naSatani. Shoko rinoti akanzi away from me Satan achibva aenda. Saka kana tikaparidza Kristu, we are fortifying security yako as far as chushanyiri shatai is concerned. Saka vanhu vanenge vakakotama pamusoro pembhedha. Chakambire ndinorayira mweya madzudzu nerishava-shava. Satani ane varoi vake, vamwe vane zvitsinga, vamwe vane zvipotswa, vamwe vane zvivanda, vamwe vane zvikwati. Mwari ida kunzwisisa chushani kudaro mfana. Matauriro ako aya anoratidza kuti waakunzwisisa chushani stereki. Dai wakachenjera watsvaga Othniel. Zvauri kudescribe pana chushani izvi ungadai uchitodescribe Kristu kuti wakanga akarurama wakaberekwa nemhandara mweya waMwari wanga uri pamusoro pake akafamba pamusoro pemvura akaparidzira Israeri akaroverwa paKalvari akamuka kuvakafa akatumira mweya mutsvene wakatiita vana vaMwari wakadudzira shoko raMwari. We must spend more time describing Christ, learning about Christ. Pane kuchikidzirwa pamusoro pachushanyiri shatai. Chushani wamuri kutaurwa nezvako haana kuzvarwa musi wamakanetsana naMwari. Anga aripo kudhara. Nguva yese yamaitokanga mandine paIsraeri paya anga ariko. Akatozotumwa imi matanga kupfacha pamurayiro waMwari. Satani haana kutanga kufamba nhasi. Akagara ariko. Iwo uchiri kamukomana kane madziwa pamino. Satani anga ariko. Zvipotswa zvanga zviriko. Zvivanda zvaiveko. Andozvinzwa? Paya pawaiti ukabata chero chawabata unoisa kumuromo, even zongororo chaiyo waida kuisa kumuromo, Satani anga ariko ipo paya. Wazvinzwa ringani? Pawaifamba netsoko uchienda kuprimary school uri grade 3 kumusha, Satani anga ari mupenyu. Musaite sekunye Satani akazvarwa this year. Matyira amakuita Satani munoratidza kuti muri kudzidziswa pamusoro pachushani neng'anga yamuri kuteerera. Haana kuuya Satani nhasi. Namazuva ana Pauro Satani anga ariko. Namazuva ambuya nehanda Satani anga ariko. Varoi vanga variko. Varoi havana kurikurutwa gore rino iri.
vagara variko uri mudumbura amai vako iwewe vaine nhumbu yako varoi vaiveko asi wokumbotya zvinomboshamisira akagara ariko ukatoona aine chaaita pauri ndiwe wakonana namusharuko wako tsvaga Othnieri tino Othnieri tinayeka mumagwaro sezvatatoita nhasi tauya kuzotsvaga Othnieri tauya kuzonzwa nezvaOthnieri musatitaure kukura kwaGoriati musatiparidzire kusimba kwaJushani musatitaure motokari dzaJushani musatitaure zvitsinga zvina Jushani titaurirei pamusoro paOthnieri titongwe naye nekuti Satani akaiswa muruoko rwani rwaKristu saka isu tikapinda mumaoko maKristu we are fine. We don't have to worry about the devil. And yet masangano atiri kupinda vanhu vari kudzidziswa kuti Satani baba akabata mari dzako unofaurirombe. Amen. Satani ndokutaurira $100 unoita 6 months usati waibata. Kana ndichitenga wristband asi kutava zvekutamba. Inda kudescribe masuru dzaShushani kudaro. Kunge Shushani akauya nezuro. Mukomana uyu anga agara ari muMesopotamia even namazuva amakanga muchiteerera murayiro waMwari. Chaisaka mufunge kuti hako inyaya yekuwirirana kwenyu naMwari. Mukapesana naMwari munoona auya anotoita zvekupiwa izo anopiwa list revanhu ukapinda mukuwadzana unosiya imba yanhingi neyanhingi neyanhingi isiri palist apa itamadira tivhange andangati press ups atenderwa naMwari inhumbu dzakaramba shoko rangu handiri kuona vane zvigubhu zvemvura pasi pemubhedha vese ava varamba Mwari. Mwana mukapakati pausiku koindava zvonzi ndandadzipwa vanzelaiti ngatipfugamitira mati ndinorayira varoichangamiri ndiChushani angauya ende kana atouya usafunga kuti uchagona kumurayira dai ungochityisa asina kumbouya. Ukaona uchitya varoi uchitya zvipokostereki isaini kuti une zvausati wadzidziswa pamusoro paOthnieri. Ukadzidza zvaOthnieri delivera wako unoisa ruoko muhomwe so uchienda kunorara dzimai ngatirarei takasununguka vamwe vachibongomora taakurara changamire uye murari makatinyengeta iwo unoti hatidedze Mwari taakurara takatoenda isu kuna Mwari musi watakadzwa zveshoko rake tiri vana vaMwari amai mwana hapana chatinoitwa ngatirarei takasununguka. Shushani ariko anotidii tiri muruoko rwaOthnieri. Kune chechi dzemagwara vanongoswera vachiudzwa tsanangudzo rufaro kwamuri chetawai stupid dzevanhu inda kuita sowere kungotaura zvaShushani richira zvichataimi kudaro mashayawo zvaOthnieri zvekutaura. Ndaona datyara bhane kumavira zuva razocharika rikapinda mupoto yenyu ndazoona muhomba wepambaira ndaona mitumbi mitatu rufaro kwamuri ndatraya kubvunza Andiriya ndikada kuti ndiwane kana paine kundiso ndikanzwa hapana kundiso rufaro kwamuri hapana zvauri kutaura uri kudhiscribe Shushani rishatai. Takanzi tidzidze zvemwanakomana takanzi tidzidze zvemwanakomana takanzi tidzidze zvemwanakomana. Don't talk about the devil. Iripo nguva yatinogona kungokurayirai zvishoma tichikuratidzai madevices aSatani kwete kuti pese pauya kuchechi uri kungoudzwa zvaShushani. Vakomana Shushani zvaakandiita zvonzi rakapera. Indakaprofitwa nemaprofita kwaMugodi ndiri grade 7 ndichigona chikoro zvisiri zvekutamba zvikanzi ndaona gomba pamberi pemukomana ina ndakasvinyura so zvikanzi mukomana uyu apedze gore rino ngaapfugama apa ndimunamatiri ndikabva ndabuda ndikabva ndaenda ndikasara njituko watinyadzisa pamberi pevanhu vakuru ndikati vakuru kwamuri imimi hatina gomba gore rinei ndife gore rino zvaita sei handisi kufa gore rinei. Ndakaramba kugamuchira chiprofita
pfugama apa tikukamurire chikamu cherufu. Iwewe ukamure rufu iwewe. Saka kana wakufa chakukamurira ndiani? Panzi pane chikamu cherufu kutsanangura chishanyiri chataini. Umwe akandifonera zvikanzi pana upedza ndarota muri pamusoro peguva asi manga muchichema, saka ndaida ngokutaurirai kuti ngatinamatei nezvazvo. Ndikati namata iwewe, andinamatira upedza kadaro. Upedza kundidza satani idzi. Handisi aisi mhosva yangu, ndangorotawo ndikati mhosva yako indapa iwewe satani hope asina kupaini. Inda uchitaura nasatani stereki iwewe. Gara nehope dzako shamwari. Akuti uye kwandiri wakabata magwaro. Pane zvandazarurirwa naMweya Mutsvene pamusoro paOthinieri. Tondikati garei pasi tidzidze Othinieri. Kuti ndibvunze Mwari kuti chushaniri chatai manga achiridza bhero. Saka hatisi kuziva kuti nderei. Hatina basa nachushaniri chatai isu. Takachengeteka munyasha dzaMwari. Kana yakwana nguva yekufa tinongofawo zvakaita vamwe. Vamwe vozvarwawo isu taenda. Azvidzikonikani? Kufa iprogramu yekuenda kumusha. Tinogara mumatende, kana rakupwanywa ngaripwanywe tiende. Akunoti chikidzo kuti munofa. Takatoudzwa kudhara kuti Tebheneka richaputswa. Saka kuti chikidzira zvakuri nyaya yerufu. Isu takaudzwa kokuenda uye takaitwa vana, saka kokuenda tinako. Tikatoenda zvinenge zvafamba. Amene imi musina kukama naye kuti muchaita sei kana nyama dzenyu dzapwanywa idzi. Haleluya. Simudza ruoko rwako. Ndira kuti utende zvandiri kutsanangura panapa. Kuti usaparidzirwe vhangeri yekutyisidzirwa. Satani anoita zvakati. Satani anoita zvakati. Kune ma-spiritual husbands, ma-spiritual wives. Don't describe chushaniri shatai. As long as you are attending to the word, you are safe. Ingoti, I am safe. I am protected. I am a child of God. The devil and his demons, they will not harm me. I belong to Christ. He is my deliverer. I am protected in the day and in the night. My children are safe. My family is safe. I operate under fear. I was given the spirit of adoption. I am a child of God. I am a happy person because happiness dwells in me. Happiness is found in Christ and not in my wallet, and not in my wardrobe, and not in my kitchen, and not in my garage, and not in my stand. Happiness is found in Christ. The devil is no problem. He is not going to hurt me as long as I am in Christ. I am safe. I am protected. I am secure. Father, I thank you for this wonderful message. You gave us a deliverer. Wakamira pakati pavanhu akati mweya washo uri pamusoro pangu. Iye wakandizodza kuti ndiparidzire vhangeri kuvarombo, kune vakasungwa kuti vasunungurwe, kuna vakatapwa kuti varegedzwe, uye kuti ndigoparidza gore rakanaka raShe. Tiri kuona kufamba kwachushaniri shatai. Takadzidziswa vhangeri isiriyo kuti murume uyu une simba rinoshamisa. Hatina kuziva sezvatadzidza nhasi kuti chushaniri shatai unongobopa vanhu nejoko reuranda kana vachinge vasati vaona Othinieri wavo. Takaratidzwa Kristu ndiye Othinieri wedu, shumba yerudzi rwaJudha. Rufu rwakaiswa mumaoko make, Hadesi nekidzaro zviri mumaoko make. Tiri vaKristu nekusingaperi. Hatina zvatinoitwa nemhepo dzenyika ino, Satani namadhimoni ake. Takapiwa shoko ratisingaitwe varanda naro, ratakaitwa vana vakapiwa simba. Shoko raMwari ndiro simba kuna vanoponeswa. Takapiwa simba rinokunda mhepo dzose dzewakaipa. Tinokutendai Jesu. Tiri kugara pakati pavaKenani. Tinokutendai kuti matirayira manheru ano. Tirege kufamba savaKenani.
tirege kuroora vakunda vavakenani, tirege kushumira bhari nezvimwari zvamatanda, nekuti tikadaro tichaiswa mumaoko machushanyiri shataimi. Asi tiri kuramba tiri pasi peutongi hwaOthinieri. Tichatongwa naKristu mazuva ese eupenyu hwedu. Tichaziva zvinoitwa nevakaponeswa, zvisingateedzere vanorarama vasina kuponeswa. Tiri rudzi rwenyu rwamakatenga neropa renyu. Tikasangana nevasinganamate vaKenani vatinogara pakati pavo, tibatsirei tisimbiswe, tigorwa nekukunda, tisapinzwe pakutorwa moyo neupenyu hwavaKenani vasingakuzivei. Vanonamata vasina hanya naMwari, vanonamata vakarasa Mwari, vanorarama vasina hanya naMwari, vanorarama vakakanganwa naMwari. Asi isu hatina kukukanganwai. Muri kutiratidza vhangeri izuva rimwe nerimwe. Tichengeteke, tisafanane nenyika. Makatirayira mukati, do not be conformed to the standards of this world, but be ye transformed by the renewing of your minds. Shandurai pfungwa dzedu dzisafanane namaJebhusi, dzisafanane navaSidhoni navaHiti navaHivhi vagere pagomo reRebhanoni, vanogara paBhaari Hemoni, patinopinda napo paHamati. Tinokutendai. Muri kutidzidzisa kurwa takasimba, pakarwiwa dzimwe hondo dzakarwiwa tisati tazvarwa, asi tiri kudzidziswa kubata munondo weshoko raMwari, tichirwira kutenda kwatakapiwa kamwe chete. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Clap hands for Jesus. Wonderful, wonderful, wonderful. Unogona kuombera kudarika apa. You are being delivered every day of your life. Omberera Jesu, omberera Jesu, omberera Jesu, omberera Jesu. Ndiri kufunga kuti vhangeri yakadai inokusimbisa. Haufambe uchicheuka. Ukaona mazai akasungwa neshinda dzvuku, unobhutsura uchienda. Chiti hawi ndichushanda anoda kupfanja. Zvino ini ndiri werudzi rwaOthinieri. Hapana zvandinoitwa. Hallelujah.